Mateo chitsauko chokutanga. Iyi ndiyo nhoroondo yamadzitateguru aJesu Kristu, mwanakomana waDhavhidhi, mwanakomana waAbhurahama. Abhurahama aiva baba vaIsaka, Isaka baba vaJakobho, Jakobho baba vaJudha namadzikoma ake navanun'una vake. Judha baba vaPerezi naZera, mai vake vaiva Tamari. Perezi baba vaHezironi, Hezironi baba vaRamu, Ramu baba vaAminadhabhu, Aminadhabhu baba vaNashoni, Nashoni baba vaSarimoni, Sarimoni baba vaBhoazi, mai vake vari Rahabhu. Bhoazi baba vaObhedhi, mai vake vari Rute. Obhedhi baba vaJese, Jese baba vamambo Dhavhidhi. Dhavhidhi aiva baba vaSoromoni, mai vake ndivo vaimbova mukadzi waUria. Soromoni baba vaRehobhohamu, Rehobhohamu baba vaAbhija, Abhija baba vaAsa, Asa baba vaJehoshofati, Jehoshofati baba vaJoramu, Joramu baba vaUzia, Uzia baba vaJotamu, Jotamu baba vaAhazi, Ahazi baba vaHezekia, Hezekia baba vaManase, Manase baba vaAmoni, Amoni baba vaJosia, naJosia baba vaJekonia navanun'una vake panguva yavaiva muutapwa muBhabhironi. Vabva kuutapwa kuBhabhironi, Jekonia aiva baba vaShearitieri, Shearitieri baba vaZerubhabheri, Zerubhabheri baba vaAbhiyudhi, Abhiyudhi baba vaEriakimu, Eriakimu baba vaAzori, Azori baba vaZadhoki, Zadhoki baba vaAkimu, Akimu baba vaEriudhi, Eriudhi baba vaEreazari, Ereazari baba vaMatani, Matani baba vaJakobho, Jakobho baba vaJosefa, uyo aiva murume waMaria, uyo akabereka Jesu anonzi Kristu. Nokudaro kwaiva nezvizvarwa 14 pamwe chete kubvira pana Abhurahama kusvika pana Dhavhidhi, zvizvarwa 14 kubva pana Dhavhidhi kusvika pakutapwa kwavo vachiendwa navo kuBhabhironi, zvizvarwa 14 kubva pakudzoka kwavo muutapwa kusvika panguva yaKristu. Uku ndiko kuberekwa kwakaitwa Jesu Kristu. Maria mai vake vainge vatsidzirwa kuroorwa naJosefa, asi vasati vagara vose achiri mhandara, akaonekwa ava napamuviri nokuda kwaMweya Mutsvene. Asi nokuda kwokuti Josefa akanga ari murume akarurama, akafunga zvokumuramba chinyararire asingamunyadzisi pavazhinji. Asi achiri kufunga nezvenyaya iyi, mutumwa waIshe akauya kwaari mukurota akasvikoti, Josefa mwana waDhavhidhi, usatya kutora Maria somukadzi wako, nokuti pamuviri paava napo akapabata nokuda kwesimba raMweya Mutsvene. Achava nomwana mukomana wauchatumidza zita rokuti Jesu, nokuti ndiye achaponesa vanhu vake kubva muzvivi zvavo. Izvi zvose zvakaitika kuti zvizadzise zvakanga zvataurwa naIshe kubudikidza nomuprofita wake zvokuti mhandara ichava napamuviri igozvara mwana mukomana, uye vachamutumidza zita rokuti Imanueri, zvichireva kuti Mwari anesu. Josefa paakapepuka akaita sezvaakanga arayirwa nomutumwa waIshe, uye akatora Maria somukadzi wake, asi haana kusangana naye kusvikira azvara mwana mukomana, akamutumidza zita rokuti Jesu. Mateo chitsauko chechipiri. Mushure mokuberekwa kwaJesu muBheterehema reJudhea munguva yamambo Herodhi, vachenjeri vaibva kumabvazuva vakasvika muJerusarema uye vakabvunza vakati, aripiko uyo achangoberekwa anova mambo wavaJudha? Takaona nyeredzi yake kumabvazuva uye tauya kuzomunamata. Mambo Herodhi akati achinzwa izvi akatambudzika kwazvo, pamwe chete neJerusarema rose. Kuzoti akokera pamwe chete vaprista navadzidzisi vomutemo, akavabvunza kwaizoberekwa Kristu. Vakapindura vachiti, muBheterehema reJudhea, nokuti izvi ndizvo zvakanyorwa nomuprofita achiti, asi iwe Bheterehema munyika yeJudhea, hausi muduku pamadzimambo ose aJudhea, nokuti mauri muchabuda mutongi uyo achava mufudzi wavanhu vangu vaIsraeri. Ipapo Herodhi akadana vachenjeri pavakavanda, akavabvunzisisa nguva chaiyo yainge yaonekwa nyeredzi. Akavatuma kuBheterehema akati, endai munotsvakisisa mwana uyu, kana muchinge mamuwana mugondizivisawo, kuitira kuti neniwo ndigoenda kundomunamata. Mushure mokunge vanzwa zvainge zvataurwa namambo, vakapfuurira mberi norwendo rwavo, uye nyeredzi yavakanga vaona kumabvazuva yakavatungamirira kusvika yandomira panzvimbo paiva nomwana.
pavakaona nyeredzi vakafara kwazvo. Vakati vasvika pamba apa, vakaona mwana namai vake Maria, uye vakakotamira pasi vakamunamata. Vakasunungura pfuma yavo vakapa zvipo zvegoridhe nezvinonhuhwira nemura. Uye vakati vayambirwa mukurota kuti vasadzokera kuna Herodhi, vakadzokera kwavo neimwe nzira. Zvino kuzoti vaenda, mutumwa waShe akazviratidza kuna Josefa mukurota akati, kurumidza kutora mwana namai vake mutizire kuIjipiti. Mugareko kusvikira ndakuudzai, nokuti Herodhi achatsvaka mwana uyu kuti amuuraye. Saka akabva amuka ndokutora mwana namai vake usiku akatizira kuIjipita, kwaakandogara kusvikira Herodhi afa. Saizvozvo zvakazadziswa zvakanga zvataurwa naShe kubudikidza nomuprofita achiti, ndakadana mwanakomana wangu kubva kuIjipiti. Kuzoti Herodhi aziva kuti vachenjeri vaya vainge vamunzvenga, akashatirwa kwazvo ndokubva arayira kuti vana vechikomana vose vaiva muBheterehema nomunzvimbo yakapoteredza vaiva nemakore 2 zvichidzika vaurayiwe, maererano nenguva yaakanga audzwa navachenjeri. Ipapo zvakarehwa kubudikidza nomuprofita Jeremia zvakazadziswa zvinoti, inzwi rakanzwika muRama rokuchema nokuungudza kukuru, Rakeri achichema vana vake uye achiramba kunyaradzwa nokuti havachipo. Mushure mokufa kwaHerodhi, mutumwa waShe akazviratidza kuna Josefa muIjipiti mukurota akati, tora mwana namai vake mudzokere kunyika yaIsraeri, nokuti vaya vaida kuuraya mwana vakafa. Saka akasimuka akatora mwana namai vake akaenda kunyika yaIsraeri. Asi paakanzwa kuti Akerasi akanga atonga muJudhea panzvimbo yababa vake, Herodhi akatya kuendako. Akati ayambirwa mukurota, akabva aenda kudunhu reGarirea, uye akaenda akandogara muguta rainzi Nazareta. Izvi zvakabva zvazadziswa zvakarehwa kubudikidza namuprofita chinzi, achanzi muNazareta. Mateo chitsauko chechitatu. Mumazuva iwayo Johani mubhabhatidzi akauya achiparidza murenje reJudhea achiti, tendeukai nokuti umambo hwokudenga hwava pedyo. Uyu ndiye akataurwa kubudikidza nomuprofita Isaya achiti, inzwi rounodanidzira murenje richiti, gadzirirai nzira yaShe, ruramisai migwagwa yake. Nguo dzaJohani dzakanga dzakagadzirwa nemvere dzengamera, uye akanga akasunga bhanhire redehwe muchiuno chake. Zvokudya zvake zvaiva mhashu nouchi. Vanhu vakabuda vakaenda kwaari vachibva muJerusarema nomuJudhea yose nomudunhu rose reJorodhani, vachireurura zvivi zvavo, vakabhabhatidzwa naye murwizi rweJorodhani. Asi paakaona vaFarisi navaSadhusi vachiuya kwaaibhabhatidzira, akati kwavari, imi vana venyoka, ndiani akakuyambirai kuti mutize kutsamwa kuchauya? Berekai zvibereko zvakafanira kutendeuka, uye musafunga kuti mungati tina Abhurahama sababa vedu. Ndinokuudzai kuti Mwari anogona kumutsa vamwe vana vaAbhurahama kubva pamabwe aya. Demo ratoiswa pamidzi yemiti, uye muti wose usingabereki zvibereko zvakanaka uchatemwa ugokandwa mumoto. Ini ndinokubhabhatidzai nemvura kuti mutendeuke, asi shure kwangu kuchauya mumwe mukuru kwandiri, wandisina kukodzera kunyange kutakura shangu dzake. Achakubhabhatidzai noMweya Mutsvene nomoto. Rusero rwuri muruoko rwake, uye achanatsa buriro rake, achiunganidza gorosi mudura, uye achizopisa hundi mumoto usingadzimi. Ipapo Jesu akabva kuGarirea akauya kuJorodhani kuti azobhabhatidzwa naJohani. Asi Johani akaedza kumudzivisa achiti, ini ndini ndinofanira kubhabhatidzwa nemi, imi mouya sei kwandiri? Jesu akapindura akati, ngazvive saizvozvo iye zvino, zvakafanira kuti tiite izvi kuti tizadzise kururama kwose. Ipapo Johani akabvuma hake. Jesu angobhabhatidzwa akabuda mumvura. Panguva iyoyo denga rakazaruka, uye akaona Mweya waMwari uchiburuka senjiva uye ukasvikogara paari. Inzwi rakabva kudenga richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinoda, wandinofarira. Mateo chitsauko chechina. Ipapo Jesu akatungamirirwa naMweya Mutsvene kurenje kuti andoedzwa naDhiabhori. Mushure mokunge atsanya kwamazuva 40 nousiku huna 40, akanzwa nzara. Muedzi akauya kwaari akasvikoti, kana uri mwanakomana waMwari, rayira mabwe aya kuti ave chingwa. Jesu akapindura akati,
kwakanyorwa kuchinzi munhu ararame nechingwa bedzi asi neshoko rimwe nerimwe rinobva mumuromo waMwari. Ipapo dhiabhori akamutora akaenda naye muguta dzvene uye akandomuita kuti amire pachiruvi chetemberi akati, kana uri mwanakomana waMwari zviwisire pasi, nokuti kwakanyorwa kuchinzi acharayira vatumwa vake pamusoro pako uye vachakusimudza namaoko avo kuti urege kugumburisa rutsoka rwako nebwe. Jesu akamupindura akati, kwakanyorwawo kuchinzi usaedza Ishe Mwari wako. Dhiabhori akamutorazve akaenda naye pamusoro pegomo refu kwazvo uye akamuratidza ushe hwose hwenyika nokubwinya kwahwo, akati, zvose izvi ndichakupa kana ukandikotamira uye ukandinamata. Jesu akati kwaari, ibva pandiri Satani, nokuti kwakanyorwa kuchinzi namata Ishe Mwari wako uye umushumire iye oga. Ipapo dhiabhori akamusiya uye vatumwa vakauya vakamushandira. Jesu akati anzwa kuti Johani akanga aiswa mutorongo, akadzokera kuGarirea. Achibva kuNazareta akaenda akandogara kuKapenaume, guta raiva pamahombekombe egungwa mudunhu reZebhuruni neNafutari, kuti azadzise zvakarehwa nomuprofita Isaya achiti, nyika yeZebhuruni nenyika yeNafutari, nzira inoenda kugungwa ichitevedza Jorodhani, Garirea ravaHedheni. Vanhu vaigara murima vakaona chiedza chikuru. Kune avo vaigara munyika yomumvuri worufu, chiedza chavhenekera. Kubva panguva iyoyo zvichienda mberi, Jesu akatanga kuparidza achiti, tendeukai, nokuti umambo hwokudenga hwava pedyo. Jesu paakanga achifamba pedyo pegungwa reGarirea, akaona varume vaviri, Simoni ainzi Petro nomunun'una wake Andirea, vakanga vachikanda mambure avo mugungwa nokuti vaiva vabati vehove. Jesu akati kwavari, uyai munditevere, uye ndichakuitai vabati vavanhu. Pakarepo vakabva vasiya mambure avo vakamutevera. Achibva ipapo akaonazve vamwe varume vaviri vaiva mukoma nomunun'una, Jakobho mwanakomana waZebhedhi nomunun'una wake Johani. Vakanga vari mugwa nababa vavo Zebhedhi vachigadzira mambure avo. Jesu akavadana, uye pakarepo vakasiya igwa nababa vavo vakamutevera. Jesu akapota neGarirea rose achidzidzisa mumasinagoge avo, achiparidza nhau dzakanaka dzoumambo uye achiporesa hosha dzose nourwere hwose pakati pavanhu. Mukurumbira wake wakapararira muSiria yose, uye vanhu vakauya kwaari navose vairwara nezvirwere zvakasiyana-siyana, avo vaitambudzwa namarwadzo akanyanya, vakanga vakabatwa namadhimoni, vaiva nezvipusha nevakanga vakafa mitezo, uye akavaporesa. Vanhu vazhinji kwazvo vaibva kuGarirea, Dhekapori, Jerusarema, Judhea nedunhu riri mhiri kweJorodhani vakamutevera. Mateo chitsauko chechishanu. Zvino akati aona vanhu vazhinji, akakwira mugomo uye akagara pasi. Vadzidzi vake vakauya kwaari, uye akatanga kuvadzidzisa achiti, vakaropafadzwa varombo pamweya, nokuti umambo hwokudenga ndohwavo. Vakaropafadzwa vanochema, nokuti vachanyaradzwa. Vakaropafadzwa vanyoro, nokuti vachagara nhaka yenyika. Vakaropafadzwa avo vane nzara nenyota yokuita zvakarurama, nokuti vachagutswa kwazvo. Vakaropafadzwa vane tsitsi, nokuti naivowo vachaitwa tsitsi. Vakaropafadzwa vakachena pamwoyo, nokuti vachaona Mwari. Vakaropafadzwa vanoyananisa, nokuti vachanzi vana vaMwari. Vakaropafadzwa vanotambudzwa nokuda kwokururama, nokuti umambo hwokudenga ndohwavo. Vakaropafadzwa imi kana vanhu vachikutukai, vachikutambudzai uye vachikupomerai zvakaipa zvose nokuda kwangu. Farai mufaririsise kwazvo, nokuti mubayiro wenyu mukuru kudenga. Nokuti nenzira imwe cheteyo vakatambudza vaprofita vakakutangirai. Imi muri munyu wenyika, asi kana munyu usisavavi, ungavaviswe nei? Hauchatobatsira chinhu kunze kwokuti uraswe ugotsikwa zvawo navanhu. Imi muri chiedza chenyika. Guta riri pamusoro pegomo haringavanziki, uye vanhu havatungidzi mwenje vagoisa pasi pedengu, asi kutoti vanoisa pachigadziko kuti uvhenekere vose vari mumba. Nenzira imwe cheteyo, chiedza chenyu ngachivhenekere pamberi pavanhu, kuti vaone mabasa enyu akanaka, vagokudza Baba venyu vari kudenga. Musafunga kuti ndakauya kuzoparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuzozviparadza, asi kuzozvizadzisa. Ndinokuudzai chokwadi kuti kusvikira denga nenyika zvapfuura, hakuna vara duku sei kana chimwe chinhu chiduku sei
tichabviswa pamurayiro kusvikira zvose zvazadziswa. Asi ani naani anotyora mumwe chete wemirayiro miduku iyi uye achizodzidzisawo vamwe kuita zvimwe chetezvo achanzi muduku muumambo hwokudenga. Asi ani naani anochengeta uye anodzidzisa mirayiro iyi achanzi mukuru muumambo hwokudenga. Nokuti ndinokuudzai zvirokwazvo kuti kana kururama kwenyu kukasapfuura kwavaFarisi nokwavadzidzisi vemirayiro, zvirokwazvo hamungapindi muumambo hwokudenga. Makanzwa zvakataurwa kune vanhu vekare zvichinzi, usauraya uye ani naani anouraya achatongwa. Asi ini ndinokuudzai kuti ani naani anotsamwira hama yake achatongwa, uyezve ani naani anoti raka kuhama yake achamiswa pamberi pedare ravatongi. Asizve ani naani anoti kuhama yake, iwe benzi, achapara mhosva yokuti atongerwe moto wegehena. Naizvozvo, kana wada kupa chipo chako paaritari, ukayeuka pakare pokuti wakatadzira hama yako, siya chipo chako ipapo pamberi pearitari. Tanga waenda undoyanana nehama yako, wozouyawo pachipo chako. Kurumidza kutenderana nomudzivisi wako uyo ari kukuendesa kudare. Ita izvi uchiri munzira naye, kana kuti angakukuisa kumutongi uye mutongi agokuisa kumutariri, uye ugokandwa mutorongo. Ndinokuudzai chokwadi kuti haungabudimo kusvikira waripa kamari kokupedzisira. Makanzwa zvichinzi, usaita upombwe. Asi ini ndinoti kwamuri, ani naani anotarisa mukadzi neziso roruchiva atoita upombwe naye mumwoyo make. Kana ziso rako rorudyi richikuita kuti utadze, ribvise urirase. Zviri nani kwauri kuti urasikirwe nomumwe mutezo womuviri wako pano kuti muviri wako wose ukandwe mugehena. Uye kana ruoko rwako rworudyi ruchikuita kuti utadze, rucheke ururase. Zviri nani kwauri kuti urasikirwe nomumwe mutezo womuviri wako pano kuti muviri wako wose uende kugehena. Zvakanzi ani naani anoramba mukadzi wake anofanira kumupa gwaro rokurambana. Asi ndinokuudzai kuti ani naani anoramba mukadzi wake kunze kwemhosva yokusatendeka muwaniso anomuitisa upombwe. Uye ani naani anowana mukadzi akarambwa anoita upombwe. Makanzwa zvakare zvichitaurwa kuvanhu vekare kare zvichinzi, usatyora mhiko dzako, asi zadzisa mhiko dzose dzaunenge waita kuna Ishe. Asi ndinokuudzai kuti musatongopika, kunyange nedenga, nokuti ndicho chigaro chaMwari choumambo, kana nenyika, nokuti ndiyo chitsiko chetsoka dzake, kana neJerusarema, nokuti ndiro guta ramambo mukuru. Uye musapika nomusoro wako, nokuti haugoni kuita kuti bvudzi rimwe chete rive jena kana dema. Hongu yako ngaingova hongu, nekwete yako ive kwete. Zvinhu zvinopfuura izvi zvinobva kuno wakaipa. Makanzwa kuti zvakanzi, ziso rinotsiviwa neziso, uye zino rinotsiviwa nezino. Asi ndinokuudzai kuti musadzivisa munhu akaipa. Kana munhu akakurova padama rorudyi, murinzire roruboshwewo. Kana munhu akakukwirira kumatare achida kukutorera nguo yako, rega atorewo nejasi rako. Kana munhu akakumanikidza kufamba mutunhu mumwe chete, famba naye miviri. Kana munhu akakukumbira chinhu, mupe, uye usafuratira munhu anoda kukwereta kwauri. Makanzwa kuti zvakanzi, idawo kwako uvenge muvengi wako. Asi ini ndinokuudzai kuti idai vavengi venyu, mugonyengeterera avo vanokutambudzai, kuitira kuti mugova vana vaBaba venyu vari kudenga, ivo vanoita kuti zuva ravo ribude pane vakaipa nevakanaka, uye vanonayisa mvura yavo pane vakarurama nevasakarurama. Kana mukangoda avo vanokudai, muchawana mubayiro wei? Vateresi havaiti zvimwe chete here? Kana muchingokwazisana nehama dzenyu bedzi, mungakunda vamwe pakudii? Ko, vasingatendi havaiti zvimwe chetezvo here? Naizvozvo, ivai vakakwana, sezvo Baba venyu vari kudenga vari vakakwana. Mateo chitsauko chechitanhatu. Chenjerai kuti murege kuita mabasa enyu okururama pamberi pavanhu kuti muonekwe navo. Kana mukaita saizvozvo, hamuzovi nomubayiro kuna Baba venyu vari kudenga. Saka kana mopa kuna vanoshaya, musaridza hwamanda sezvinoitwa nevanyengeri mumasinagoge nomumigwagwa kuti vakudzwe navanhu. Ndinokuudzai chokwadi kuti vatowana mubayiro wavo wakazara. Asi kana wopa kuna vanoshaya,
ruoko rwako rworuboshe ngarurege kuziva zviri kuitwa noruoko rwako rworudyi, kuitira kuti kupa kwako kuve pakawanda. Ipapo baba vako vanoona zvinoitwa pakavanda vachakupa mubayiro. Uye pamunonyengetera, musava savanyengeri, nokuti vanofarira kunyengetera vamire mumasinagoge napamharadzano dzenzira kuti vaonekwe navanhu. Ndinokuudzai chokwadi kuti vatowana mubayiro wavo wakazara. Asi paunonyengetera, pinda mumba mako ugopfiga musiwo uye ugonyengetera kuna baba vako avo vasingaonekwi. Ipapo baba vako avo vanoona zvinoitwa pakavanda vachakupa mubayiro. Uye pamunonyengetera, musangoramba muchidzokorora zvimwe chetezvo sezvinoitwa navasingatendi, nokuti vanofunga kuti vachanzwikwa nokuda kwamashoko avo mazhinji. Musafanana navo, nokuti baba venyu vanoziva zvamunoshayiwa musati mavakumbira. Zvino aya ndiwo manyengeterero amunofanira kuita: Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe, umambo hwenyu ngahuuye, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvinoitwa kudenga. Tipei nhasi chingwa chedu chamazuva namazuva. Tiregererei zvatinokutadzirai sezvatinoregererawo vanotitadzira isu. Musatitungamirira mukuedzwa, uye mutinunure kubva kuno wakaipa, nokuti kana mukaregerera vanokutadzirai, baba venyu vari kudenga vachakuregereraiwo. Asi kana musingaregereri vamwe zvitadzo zvavo, baba venyu havazokuregererei zvitadzo zvenyu. Pamunotsanya, musavanyanisa zviso sezvinoita vanyengeri, nokuti vanonyanisa zviso zvavo kuti vaonekwe navanhu kuti vari kutsanya. Ndinokuudzai chokwadi kuti vatowana mubayiro wavo wakazara. Asi pamunotsanya, zorai mafuta mumisoro yenyu uye mugogeza kumeso kwenyu, kuitira kuti zvirege kuonekwa navanhu kuti muri kutsanya, asi zvizivikanwe chete nababa venyu avo vasingaonekwi. Uye baba venyu vanoona pakavandika vachakupai mubayiro. Musazviunganidzira pfuma panyika, pane zvipfukuto nengura zvinoparadza, uye pane mbavha dzinopaza dzichiba. Asi zviunganidzire pfuma kudenga, uko kusina zvipfukuto nengura zvinoparadza, uye kusina mbavha dzinopaza dzichiba. Nokuti apo pane pfuma yako ndipo pane mwoyo wakowo. Ziso ndiyo mwenje womuviri. Kana maziso ako akanaka, muviri wako wose uchava nechiedza. Asi kana maziso ako akaipa, muviri wako wose uchange uzere nerima. Zvino kana chiedza chiri mauri riri rima, richange riri rima rakakura zvakadii? Hapana angakwanise kushandira vatenzi vaviri. Achavenga mumwe uye agoda mumwe, kana kuti achazvipira kushandira mumwe uye agozvidza mumwe. Haungashandire zvose Mwari nemari. Naizvozvo ndinokutaurirai kuti musafunganya nezveupenyu hwenyu, kuti muchadyei kana kuti muchanwei, kana nezvemiviri kuti muchapfekei. Ko, upenyu hauzi hwakakosha here kudarika zvokudya, nomuviri kudarika nguo? Tarirai shiri dzinobhururuka, hadzidyari kana kukohwa kana kuisa zvokudya mumatura, asi baba venyu vari kudenga vanodzipa zvokudya. Imi hamuna kukosha kudzipfuura nokure kwazvo here? Ndiani pakati penyu angawedzera awa imwe chete nokuda kwokufunganya? Ko, munofunganyirei pamusoro pezvokupfeka? Tarirai kuti maruva esango anokura sei, haashandi kana kuruka. Asi ndinokuudzai kuti kunyange naSoromoni mukubwinya kwake kwose haana kumboshonga serimwe ramaruva aya. Zvino kana Mwari achishongedza saizvozvo uswa hwesango huripo nhasi uye mangwana huchizokandwa mumoto, haangakushongedzei kupfuura izvi here, imi vokutenda kuduku? Naizvozvo musafunganya muchiti tichadyei kana kuti tichanwei kana tichapfekei. Izvi ndizvo zvinoitwa navahedheni, nokuti baba venyu vari kudenga vanoziva kuti munoda zvinhu izvi. Asi tangai kutsvaka umambo hwake nokururama kwake, uye zvinhu zvose izvi zvichapiwawo kwamuri. Naizvozvo musafunganya nezvamangwana, nokuti mangwana achazvifunganyira zvawo. Zuva rimwe nerimwe rine nhamo dzaro dzakarikwanira. Mateo chitsauko 9. Usatonga kuti newewo urege kutongwa, nokuti nzira yaunotonga nayo vamwe ndiyo yauchatongwa nayo, uye chiyero chaunoshandisa ndicho chichashandiswa kwauri. Unotarisirei kabanzu kari muziso rehama yako, asi usina hanya nepuranga riri muziso rako?
ungati sei kuhama yako, rega ndibvise kabanzu kari muziso rako, asi iwe nguva dzose uine puranga riri muziso rako. Iwe munyengeri, tanga wabvisa puranga riri muziso rako, ipapo uzoona zvakanaka kuti ukwanise kubvisa kabanzu kari muziso rehama yako. Musapa imbwa zvinhu zvitsvene uye musakanda maparaira enyu kunguruve. Kana mukadaro, dzinogona kutsika-tsika pasi petsoka uye ipapo dzikakutendeukirai dzokubvambura-bvamburai. Kumbirai mugopiwa, tsvakai mugowana, gogodzai mugozarurirwa. Nokuti munhu wose anokumbira anopiwa, anotsvaka anowana, uye anogogodza anozarurirwa musuo. Ndiani pakati penyu angati kana mwanakomana wake amukumbira chingwa omupa ibwe? Kana kuti akakumbira hove iye omupa nyoka? Zvino imi, kunyange zvenyu makaipa, muchiziva kupa zvipo zvakanaka kuvana venyu, Baba venyu vari kudenga vachapa zvipo zvakanaka sei kuna avo vanokumbira. Saka muzvinhu zvose itirai vamwe zvamunoda kuti vakuitirei imi, nokuti izvi ndizvo murayiro navaprofita. Pindai napasuo rakamanikana, nokuti suo rakafara nenzira yakapamhama zvinotungamirira kukuparadzwa, uye vazhinji vanopinda naro. Asi suo duku nenzira yakamanikana ndizvo zvinotungamirira kuupenyu, uye vashoma chete ndivo vanozviwana. Chenjerai vaprofita venhema vanouya kwamuri vakapfeka matehwe emakwai, asi mukati mavo vari mapere anoparadza. Muchavaziva nemichero yavo. Vanhu vanganhonga mazambiringa pamuti weminzwa here, kana maonde parukato? Saizvozvo muti wose wakanaka unobereka michero yakanaka, muti wakaipa unobereka michero yakaipa. Muti wakanaka haungabereki michero yakaipa, nemuti wakaipa haungabereki michero yakanaka. Muti wose usingabereki michero yakanaka unotemwa uye ugokandwa mumoto. Naizvozvo muchavaziva nemichero yavo. Havazi vose vanoti kwandiri, Ishe, Ishe, vachapinda muushe hwokudenga, asi uyo chete anoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Vazhinji pazuva iro vachati kwandiri, Ishe, Ishe, ko, hatina kuprofita muzita renyuwo here? Uye muzita renyu tikadzinga madhimoni tikaita zvishamiso? Ipapo ndichavaudza pachena kuti handina kutombokuzivai. Ibai zvenyu pandiri, imi vaiti vezvakaipa. Naizvozvo munhu anonzwa mashoko angu aya uye akaaita akafanana nemurume akachenjera, uyo akavaka imba yake paruware. Mvura yakanaya, nzizi dzikazara, uye dutu remhepo rakauya rikarova imba iya, asi haina kuputsika, nokuti hwaro hwayo hwaiva paruware. Asi munhu wose anonzwa mashoko angu aya akasaaita akafanana nomurume benzi akavakira imba yake mujecha. Mvura yakanaya, nzizi dzikazara, uye dutu remhepo rakauya rikarova imba iya, ikawa nokuwa kukuru. Jesu akati apedza kutaura zvinhu izvi, vazhinji vaivapo vakashamiswa nokudzidzisa kwake, nokuti akadzidzisa somurume aiva nesimba, kwete samadzidzisiro aiitwa navadzidzisi vavo vomurayiro. Mateo chitsauko chesere. Akati aburuka kubva mugomo, vanhu vazhinji vakamutevera. Mumwe murume aiva namaperembudzi akauya akasvikopfugama paari akati, Ishe, kana muchida munogona kundinatsa. Jesu akatambanudza ruoko rwake akabata murume uye akati, ndinoda, chinatswa. Pakarepo akabva aporeswa maperembudzi ake. Ipapo Jesu akati kwaari, ona kuti hapana waunotaurira, uye ugopa chipo chakayarirwa naMozisi sechapupu kwavari. Jesu akati apinda muKapenaume, mukuru wezana akauya kwaari achikumbira rubatsiro. Akasvikoti, Ishe, muranda wangu arere kumba, akafa mitezo, uye ari kurwadziwa zvikuru. Jesu akati kwaari, ndichauya kuzomuporesa. Mukuru wezana akapindura akati, Ishe, handina kukodzera kuti imi mupinde mumba mangu, asi ngotaura henyu shoko, uye muranda wangu achapora. Nokuti ini pachangu ndiri munhu, ndine varwi pasi pangu. Ndinoudza uyu kuti enda, achienda, neuyo ndichimuti uya, achiuya. Ndinoti kumuranda wangu, ita izvi, achizviita. Jesu akati anzwa izvi, akashamiswa akati kuna avo vaimutevera, ndinokuudzai chokwadi, handisati ndaona munhu ane rutendo rwakadai muIsraeri. Ndinoti kwamuri, vazhinji vachabva kumabvazuva nokumadokero, uye vachagara panzvimbo dzavo pamutambo pamwe chete naAbhurahama, Isaka naJakobho muumambo hwokudenga. Asi vadyi venhaka youshe vachakadanwa kunze
kurima uko kuchava nokuchema nokurumanya kwameno. Ipapo Jesu akati kumukuru wezana, enda, zvichaitika sekutenda kwawaita. Muranda wake akabva apora panguva iyoyo. Jesu akati apinda mumba maPetro, akasvikawana mai vomukadzi waPetro varere vachirwara nefivha. Akabata ruoko rwavo, fivha ndokubva yapera, uye vakasimuka ndokubva vatanga kumushandira. Ava madekwana, vazhinji vakanga vakabatwa namadhimoni vakauyisa kwaari, uye akadzinga mweya iyoyo neshoko akaporesa vose vairwara. Izvi zvaizadzisa zvakanga zvataurwa kubudikidza nomuprofita Isaya zvichinzi, akatakura utere hwedu hwose uye akatakura zvirwere zvedu zvose. Jesu akati aona vanhu vazhinji vakamukomberedza, akarayira kuti vayambuke vaende kune rimwe divi regungwa. Ipapo mumwe mudzidzisi womurayiro akauya kwaari akati, Mudzidzisi, ndichakuteverai kwose kwamunoenda. Jesu akapindura achiti, makava ane mwena yawo, shiri dzina matendere adzo, asi Mwanakomana woMunhu haana paangatsamidza musoro wake. Mumwe womudzidzi akati, Ishe, chimboregai nditange ndambonoviga baba vangu. Asi Jesu akati kwaari, nditevere, rega vakafa vavige vakafa vavo. Ipapo akapinda muigwa, uye vadzidzi vake vakamutevera. Pakarepo dutu guru rakamuka pagungwa, zvokuti mafungu egungwa akapfachukira pamusoro peigwa. Asi Jesu akanga avete. Vadzidzi vakaenda vakandomumutsa vachiti, Ishe, tiponesei, tava kunyura. Akavapindura achiti, imi vorutendo ruduku, munotyireiko kudai? Ipapo akasimuka akatsiura mhepo namafungu, uye kukadzikama kwazvo. Varume ava vakashamiswa uye vakabvunza vachiti, munhu akaita seiko uyu? Kunyange mhepo namafungu zvinomuteerera. Akati asvika mhiri kunyika yavaGadhara, akasangana navarume vaviri vakanga vakabatwa namadhimoni. Varume ava vaiva nehasha zvokuti hapana munhu aigona kupfuura naikoko. Vakadanidzira vachiti, munodeiko kwatiri, Mwanakomana waMwari? Mauya kuzotirwadzisa here, iyo nguva yakataurwa isati yasvika? Nechokure navo kwakanga kune boka guru renguruve rakanga richifura. Madhimoni akakumbirisa Jesu achiti, kana mukatidzinga, titumirei muboka renguruve. Akati kwaari, endai. Ipapo akabuda akandopinda munguruve, uye boka rose rakamhanya richidzika kumawere amahombekombe rikasvikowira mugungwa, dzichibva dzafira mumvura. Vaya vakanga vachipfudza nguruve vakamhanya vakandopinda muguta, vakandotaura zvose izvi, kusanganisira nezvakanga zvaiitika kuvarume ava vakanga vane madhimoni. Ipapo guta rose rakabuda rikandosangana naJesu, uye vakati vamuona, vakamukumbirisa kuti abve munyika yavo. Mateo chitsauko chepfumbamwe. Jesu akapinda mugwa akayambuka ndokusvika kuguta rokwake. Vamwe varume vakauya nomunhu akanga akafa mitezo, avete pabonde. Jesu akati aona kutenda kwavo, akati kumunhu uya akafa mitezo, tsunga mwoyo mwana, zvivi zvako zvaregererwa. Vachinzwa izvi, vamwe vadzidzisi vemirayiro vakati mumwoyo yavo, munhu uyu ari kumhura Mwari. Achiziva pfungwa dzavo, Jesu akati, sei muchifunga zvakaipa mumwoyo yenyu? Ndezvipi zvakareruka, kuti zvivi zvako waregererwa, kana kuti simuka ufambe? Asi kuti mugoziva kuti Mwanakomana woMunhu ane simba panyika nokuregerera zvivi. Ipapo akati kumunhu uya akanga akafa mitezo, simuka, tora bonde rako uende kumba. Uye murume uya akasimuka akaenda kumba kwake. Vanhu vazhinji pavakazviona vakazadzwa nokutya, uye vakarumbidza Mwari uyo akanga apa simba rakadai kuvanhu. Jesu akati achipfuura pamberi achibva ikoko, akaona mumwe murume ainzi Mateo agere pahofisi yomuteresi. Akati kwaari, nditevere. Uye Mateo akasimuka akamutevera. Jesu akati agere mumba maMateo vachidya kudya kwamanheru, vateresi vazhinji navatadzi vakauya vakadya naye navadzidzi vake. VaFarisi vakati vaona izvi, vakabvunza vadzidzi vake vachiti, sei mudzidzisi wenyu achidya navateresi navatadzi? Achinzwa izvi, Jesu akati, vasingarwari havatsvagi chiremba, asi vanorwara. Asi endai munodzidza kuti izvi zvinorevei, zvinoti, ndinoda ngoni kwete chibayiro, nokuti handina kuuya kuzodana vakarurama, asi vatadzi.
vadzidzi vaJohani vakauya kuzomubvunza vachiti, ko sei isu navaFarisi tichitsanya asi vadzidzi venyu vasingatsanyi? Jesu akapindura achiti, zvingaitawo here kuti shamwari dzechikomba dzicheme iye achiinavo? Nguva ichasvika iyo chikomba chichabviswa kwavari, ipapo vachatsanya. Hapana munhu anosonera chigamba chitsva panguo tsaru, nokuti chigamba chichabvarura nguo iya, uri racho richizobva ranyanya. Uye vanhu havangadiri waini itsva muhombodo tsaru, kana vakadaro hombodo dzichaputika, waini ichateuka uye hombodo dzichaparara. Kwete, vanodira waini itsva muhombodo itsva, uye zvose zviri zviviri zvinochengetedzeka. Akati achiri kutaura izvi, mumwe mutongi akauya akasvikopfugamira uye akati, mwanasikana wangu afa izvozvi, asi uyai muzoisa ruoko rwenyu paari agorarama. Jesu akasimuka akaenda naye pamwe chete navadzidzi vake. Pakarepo mumwewo mudzimai aitambudzika nechirwere chokubuda ropa kwamakore 12 akauya shure kwake akasvikobata mupendero wenguo yake. Akati nechomumwoyo, ndikangobata chete nguo yake ndichaporeswa. Jesu akatendeuka akamuona ndokubva ati kwaari, tsunga mwoyo mwanasikana, kutenda kwako kakuporesa. Mudzimai uyu akabva aporeswa pakarepo. Jesu akati apinda mumba momutongi uya, akawana varidzi venyere navazhinji vaiita mheremhere. Akati, budai panze, mwanasikana uyu haana kufa asi avete. Asi vakamuseka. Mushure mokunge vanhu vazhinji ava vabudiswa panze, akapinda akasvikobata mwanasikana uyu ruoko achibva amuka. Nhau dzezvakaitika izvi dzakapararira nedunhu rose. Jesu akati achibvapo, akateverwa navarume vaviri vakanga vari mapofu, vaishevedzera vachiti, mwanakomana waDhavhidhi, tinzwireiwo ngoni. Akati apinda mumba, mapofu aya akauya kwaari, uye Jesu akavabvunza achiti, munotenda here kuti ndinogona kukuitirai izvi? Vakapindura vakati, hongu Ishe. Ipapo akabata meso avo uye akati, maererano nokutenda kwenyu ngazviitwe kwamuri, uye meso avo akabva asvinudzwa. Jesu akavayambira chaizvo achiti, onai kuti hapana achaziva izvi. Asi ivo vakaenda vakataura nezvake mudunhu rose. Vakati vachibuda, mumwe murume akanga ari mbeveve uye akabatwa nedhimoni akauyiswa kuna Jesu. Dhimoni rakati radzingwa, munhu uyu akanga ari mbeveve akataura. Vanhu vazhinji vakashamiswa uye vakati, zvakadai hazvisati zvamboonekwa muIsraeri. Asi vaFarisi vakati, anodzinga madhimoni nomukuru wamadhimoni. Jesu akafamba nomumaguta ose nemisha yose, achidzidzisa mumasinagoge avo, achiparidza nhau dzakanaka dzoumambo uye achiporesa zvirwere zvose nehosha dzose. Akati achiona vanhu vazhinji, akavanzwira tsitsi nokuti vaishushwa uye vakanga vasina simba, vakaita samakwai asina mufudzi. Ipapo akati kuvadzidzi vake, kukohwa kukuru asi vashandi vashoma. Naizvozvo kumbirai kuna Ishe wokukohwa kuti atumire vashandi mukukohwa kwake. Mateo chitsauko 10. Akadana vadzidzi vake 12 akavapa simba rokudzinga mweya yakaipa nokuporesa marudzi ose ezvirwere namarudzi ose ehosha. Zvino aya ndiwo mazita avapostori 12. Wokutanga ndiSimoni ainzi Petro, nomunun'una wake Andrea, Jakobho mwanakomana waZebhedhi nomunun'una wake Johani, Firipi naBhotoromio, Tomasi naMateo muteresi, Jakobho mwanakomana waArifio naTadhio, Simoni muZiroti naJudhasi Iskarioti, uyo akazomupindukira. Jesu akatuma 12 ava akavarayira achiti, musaenda munzira yavahedheni kana kupinda muguta ripi zvaro ravaSamaria, asi endai kumakwai akarasika eimba yaIsraeri. Pamunoenda muparidze muchiti, umambo hwokudenga hwaswedera. Poresai vanorwara, mutsai vakafa, natsai vaya vana maperembudzi, dzingai madhimoni. Mukagamuchira pasina muripo, chingopaiwo pasina muripo. Musatakura goridhe kana sirivha kana ndarira muzvikwama zvenyu. Musatakura hombodo yorwendo kana dzimwe nguo, shangu kana tsvimbo, nokuti mushandi anofanira kurarama mumubayiro webasa rake. Muguta ripi neripi nomusha upi noupi wamunenge mapinda, tsvakai munhu akakodzera uye mugogara mumba make kusvikira mabvamo. Pamunopinda mumusha, kwazisai vanenge varimo,
kana musha uyu wakakodzera, rugare rwenyu ngaruuye pauri, asi kana usina kukodzera, rugare rwenyu ngarudzokere kwamuri. Kana ani naani zvake akasakugamuchirai kana kuteerera mashoko enyu, gumai guruva retsoka dzenyu pamunenge mobva pamusha ipapo kana muguta imomo. Ndinokuudzai chokwadi kuti zvichava nani kuSodhomu neGomora pazuva rokutongwa pane zvichaitwa kuguta iroro. Ndiri kukutumai samakwai pakati pamapere. Naizvozvo chenjerai senyoka uye mugova vasina mhosva senjiva. Chenjerai kuti vanhu vachakuisai kumatare uye vagokurovai mumasinagoge avo. Nokuda kwangu vachakuendesai pamberi pavabati namadzishe kuti muve zvapupu zvangu kwavari nokune veDzimwe Ndudzi. Asi kana vakakusungai, musafunganya pamusoro pokuti muchataurei kana kuti muchataura sei. Panguva iyoyo muchapiwa zvokutaura, nokuti munenge musiri imi munotaura, asi mweya wababa venyu uchataura nomamuri. Mukoma achaurayisa munun'una wake nababa mwana wavo. Vana vachapandukira vabereki vavo uye vachavaurayisa. Vanhu vose vachakuvengai nokuda kwangu, asi uyo achatsungirira kusvikira kumagumo achaponeswa. Kana mukatambudzwa mune rimwe guta, tizirai kune rimwe. Ndinokuudzai chokwadi kuti hamungatizire kumaguta ose omuIsraeri Mwanakomana woMunhu asati adzoka. Mudzidzi haasi mukuru kumudzidzisi wake, kana muranda kuna ishe wake. Zvakakwana kuti mudzidzi ave somudzidzisi wake nomurandawo sashe wake. Zvino kana mukuru weimba akanzi ndiBheerizebhubhi, vachadaro zvikuru sei kune veimba yake. Naizvozvo musatya, hapana chakavanzika chisingambobudiswi pachena, kana chakavigwa chisingambozivikanwi. Zvandinokuudzai murima, muzvitaure muchiedza. Zvinozevezerwa munzeve dzenyu, muzviparidze muri pamusoro pedzimba. Musatya avo vanouraya muviri asi vasingagoni kuuraya mweya, asi ityai uyo anogona kuparadza zvose muviri nomweya mugehena. Ko, shiri duku mbiri hadzitengeswi nesendi here? Kunyange zvakadaro, hapana imwe chete yadzo inowira pasi kunze kwokunge Baba venyu vazvibvumira, uye kunyange nebvudzi riri mumusoro yenyu rakaverengwa. Naizvozvo musatya, nokuti munokosha kupfuura shiri duku zhinji. Ani naani anondipupura pamberi pavanhu, neniwo ndichamupupura pamberi paBaba vangu vari kudenga. Asi ani naani anondiramba pamberi pavanhu, neni ndichamurambawo pamberi paBaba vangu vari kudenga. Musafunga kuti ndakauya kuzouyisa rugare panyika. Handina kuuya kuzouyisa rugare, asi munondo. Ndakauya kuti mwanakomana apesane nababa vake, mwanasikana apesane namai vake, muroora apesane navamwene vake. Vavengi vemunhu vachava hama dzake dzomumba. Ani naani anoda baba vake kana mai vake kupfuura ini haana kukodzera kuva wangu, uye ani naani anoda mwanakomana kana mwanasikana wake kupfuura ini haana kukodzera kuva wangu, uye uyo asingatakuri muchinjikwa wake akanditevera haana kukodzera kuva wangu. Ani naani anowana upenyu hwake acharasikirwa nawo, asi uyo acharasikirwa noupenyu hwake nokuda kwangu achahuwana. Anokugamuchirai anogamuchira ini, uye anogamuchira ini anogamuchira iye akandituma. Ani naani anogamuchira muprofita, nokuti muprofita achagamuchira mubayiro womuprofita, uye ani naani anogamuchira munhu akarurama, nokuda kwokuti akarurama achagamuchira mubayiro womunhu akarurama. Uye kana munhu akapa mukombe wemvura inotonhorera kuno mumwe wavaduku ava, nokuda kwokuti iye mudzidzi wangu, ndinokuudzai chokwadi kuti haazorasikirwi mumubayiro wake. Mateo chitsauko 11. Jesu akati apedza kurayira vadzidzi vake 12, akabvapo akandodzidzisa nokuparidza mumaguta omuGarirea. Zvino Johani ari mutorongo paakanzwa nezvamabasa aJesu, akabva atuma vadzidzi vake kundobvunza vachiti, ko, ndimi iye akanzi achauya here, kana kuti totarisira mumwe? Jesu akabva apindura achiti, dzokerai mundoudza Johani zvamuri kunzwa nezvamuri kuona. Mapofu ava kuona, zvirema zvava kufamba, vana maperembudzi vanoporeswa, matsi dzonzwa, vakafa vari kumutswa, uye kuti nhau dzakanaka dziri kuparidzirwa varombo. Akaropafadzwa munhu asingagumburwi nokuda kwangu. Vadzidzi vaJohani pavakanga voenda, Jesu akatanga kuudza vanhu vazhinji nezvaJohani achiti, makaenda kurenje kundoonei?
rutsanga rwaizungunuswa nemhepo here? Kana zvisizvo makabuda kundoonei? Maindoona murume akanga akapfeka nguo dzakanaka here? Kwete, avo vanopfeka nguo dzakanaka vari mumizinda yamadzimambo. Zvino makabuda kundooneiko? Muprofita here? Hongu, ndinoti kwamuri, anopfuura muprofita. Iyeyu ndiye akanyorwa nezvake zvichinzi, ndinotuma nhume yangu mberi kwako, uye achakugadzirira nzira yako mberi kwako. Ndinokuudzai chokwadi kuti vanhu vose vakaberekwa navakadzi hapana mukuru kuna Johani Mubhabhatidzi, asi mudukusa muushe hwokudenga mukuru kwaari. Kubva pamazuva aJohani Mubhabhatidzi kusvikira zvino, umambo hwokudenga hwanga huchipfuurira mberi nechisimba, uye varume vechisimba vanohutora, nokuti vaprofita vose nemirayiro vakaprofita kusvikira pana Johani. Kana muchida kuzvigamuchira, ndiye Eria akanga achizouya. Uyo ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe. Rudzi urwu ndingaruenzanise nei? Akafanana navana vari mumusika vari kudanidzira kuna vamwe vachiti, takakuridzirai hwamanda asi hamuna kutamba, takaimba rwiyo rworufu uye hamuna kuchema. Nokuti Johani akanga asingadyi kana kunwa, asi vakati ane dhimoni. Mwanakomana womunhu akanga achidya uye achinwa. Zvino vanoti, houno wamakaro nomunwi, shamwari yavateresi navatadzi. Asi uchenjeri hunozviratidza kuti hwakarurama namabasa awo. Ipapo Jesu akatanga kutuka maguta akanga aitwa zvishamiso zvake zvizhinji, nokuti akanga asina kutendeuka. Une nhamo iwe Koranzi, une nhamo iwe Bhetisaidha! Kudai zvishamiso zvakaitwa mauri zvainge zvakaitwa muTire neSidhoni, vangadai vakatendeuka kare, vakapfeka masaga uye vakazvizora dota. Asi ndinokuudzai kuti Tire neSidhoni zvicharerukirwa pazuva rokutongwa kupfuura imi. Uye iwe Kapenaume, uchasimudzirwa kudenga here? Kwete, asi uchaiswa pakadzika-dzika. Dai zvishamiso zvakaitwa mauri zvainge zvakaitwa muSodhomu, ringadai richiripo nanhasi. Asi ndinokuudzai kuti guta reSodhomu richarerukirwa pazuva rokutongwa kupfuura iwe. Panguva iyoyo Jesu akati, ndinokurumidzai Baba, Ishe wedenga nenyika, nokuti makavanza zvinhu izvi kuna vakachenjera nevakadzidza, uye makazvizarurira kuvana vaduku. Hongu, Baba, nokuti izvi ndizvo zvakakufadzai. Zvinhu zvose zvakapiwa kwandiri naBaba vangu. Hakuna anoziva Mwanakomana kunze kwaBaba, uye hakuna anoziva Baba kunze kwomwanakomana, naavo chete Mwanakomana vaanenge asarudza kuti avazarurire. Uyai kwandiri, imi mose makaneta makaremerwa, uye ndichakupai zororo. Takurai joko rangu mudzidze kwandiri, nokuti ndiri munyoro uye ndine mwoyo unozvininipisa, uye muchawana zororo remweya yenyu. Nokuti joko rangu hariremi, uye mutoro wangu wakareruka. Mateo chitsauko 12. Panguva iyoyo Jesu akapfuura nomuminda yaiva nezviyo uri musi weSabata. Vadzidzi vake vakanga vane nzara, ndokubva vatanga kupurura hura hwezviyo zviya vachidya. VaFarisi pavakazviona vakati kwaari, tarirai, vadzidzi venyu vari kuita zvisingabvumirwi nomusi weSabata. Akati kwavari, ko, hamuna kuverenga here zvakaitwa naDhavhidhi navamwe vake pavakanga vava nenzara? Akapinda muimba yaMwari, iye nevamwe vake, vakadya chingwa chitsvene chaisabvumirwa kudya, asi chaingodyiwa navaprista chete. Kana kuti hamuna kuverenga here mumurayiro kuti nomusi weSabata vaprista mutemberi vanosvibisa zuva iri asi vasingapiwi mhosva? Ndinokuudzai kuti mukuru kupfuura temberi ari pano. Dai maiziva zvinorehwa namashoko anoti, ndinoda ngoni kwete zvibayiro, hamaizopa mhosva vasina mhosva. Nokuti Mwanakomana womunhu ndiye Ishe weSabata. Achipfuura mberi kubva panzvimbo iyoyo, akapinda musinagoge ravo, uye makanga muno murume akanga ano ruoko rwakanga rwakakokonyara. Vachitsvaka mhosva yokumupomera, vakamubvunza vakati, zviri pamutemo here kuporesa nomusi weSabata? Akati kwavari, kana mumwe wenyu aine gwai rikawira mugomba nomusi weSabata, haangatotambanudzi ruoko rwake akaribudisa here? Ko, zvino munhu akakosha zvakadini pane gwai? Naizvozvo zviri pamutemo kuita zvakanaka nomusi weSabata. Akati kumurume uya, tambanudza ruoko rwako. Akarutambanudza, rukapora, rukava sorumwe. Asi vaFarisi vakabuda kundorangana kuti vangamuuraya sei. Achiziva izvi, Jesu akabva panzvimbo iyi. Vazhinji vakamutevera, akaporesa varwere vavo vose. Akavayambira kuti vasafamba vachitaura kuti iye ndiye ani. Izvi zvakanga zvichizadzisa zvainge zvataurwa nomuprofita Isaya achiti, houno muranda wangu wandakasarudza, wandinowana anondifadzwa.
zvinondifadza. Ndichaisa mweya wangu paari, iye achazivisa nyika kutonga kwakarurama. Haazokakavari kana kuridza mhere. Hakuna anozonzwa inzwi rake mumigwagwa. Rutsanga rwakapwanyika haangarutyori, nomwenje unopfuta chishoma haungadzimi, kusvikira atungamira kutonga kwakarurama mukukunda. Marudzi ose achaisa tariro yawo muzita rake. Ipapo vakauya kwaari nomurume akanga akabatwa nedhimoni, ari bofu uye ari mbeveve, uye Jesu akamuporesa zvokuti akagona zvose kutaura nokuona. Vanhu vose vakashamiswa uye vakati, kuti uyu angave mwanakomana waDhavhidhi here? Asi vaFarisi pavakanzwa izvi vakati, ndiBheerizebhubhi chete, muchinda wamadhimoni, waanodzinga naye madhimoni. Jesu akaziva pfungwa dzavo akati kwavari, umambo hwose hunozvipesanisa huchaparara, uye guta ripi neripi kana imba ipi neipi inozvipesanisa haingamiri. Zvino kana Satani achibuditsa mumwe Satani, zvinorevei? Zvinoreva kuti anozvipesanisa. Saka umambo hwake hungamira sei? Zvino kana ini ndichibuditsa madhimoni naBheerizebhubhi, ko, vanakomana venyu vanovabudisa naani? Asi kana ndichibudisa madhimoni nomweya waMwari, zvinoreva kuti umambo hwaMwari hwasvika kwamuri. Uyezve munhu angapinda sei mumba momunhu ane simba goenda nezvinhu zvake asina kutanga asunga munhu uyu ane simba? Ipapo anogona kuzopamba imba yake. Uyo asineni anopesana neni, nouyo asingaunganidzi neni anoparadza. Uye naizvozvo ndinokuudzai kuti vanhu vacharegererwa zvivi zvavo nokumhura kwose, asi kumhura mweya hakuzoregererwi. Ani naani achataura zvakaipa pamusoro pomwanakomana womunhu acharegererwa, asi ani naani achataura zvakaipa pamusoro pomweya mutsvene haazoregererwi, kunyange panguva ino kana inouya. Itai kuti muti uve wakanaka, uye michero yawo ichava yakanaka, kana kuti itai kuti muti uve wakaipa, uye michero yawo ichava yakaipa, nokuti muti uchazivikanwa nemichero yawo. Imi vana venyoka, zvingaitike here kuti imi makaipa kudai mutaure chipi zvacho chakanaka? Nokuti muromo unotaura zviri mumwoyo. Munhu akanaka anobudisa zvakanaka zvagara zviri mudura romwoyo wake, uye munhu akaipa anobudisa zvakaipa zvagara zviri mudura romwoyo wake. Asi ndinokuudzai kuti vanhu vachazvidavirira pamusi wokutongwa pamusoro peshoko rimwe nerimwe ravakataura risina maturo, nokuti namashoko ako ucharuramiswa, uye namashoko ako uchawanikwa une mhosva. Ipapo vamwe vaFarisi navadzidzisi vomurayiro vakati kwaari, mudzidzisi, tinoda kuona chiratidzo chechishamiso kubva kwamuri. Akavapindura akati, rudzi rwakaipa nerwoupombwe runokumbira chiratidzo, asi hapana chiratidzo chichapiwa kwarwuri kunze chete kwechiratidzo chomuprofita Jona. Nokuti Jona, sezvaakaita mazuva 3 nousiku 3 ari mudumbu rehove huru, saizvozvo mwanakomana womunhu achava mumwoyo wenyika kwamazuva 3 nousiku 3. Vanhu veNinevhe vachamira pakutongwa pamwe chete norudzi urwu, uye vacharupa mhosva, nokuti vakatendeuka pakuparidza kwaJona. Uyezve mukuru kuna Jona ari pano. Mambokadzi waZasi achasimuka pakutonga pamwe chete norudzi urwu, uye acharupa mhosva, nokuti akabva kumagumo enyika kuti azoteerera kuuchenjeri hwaSoromoni. Uye zvino mukuru kuna Soromoni ari pano. Kana mweya wakaipa wabva pano munhu, unofamba-famba nomunzvimbo dzakaoma uchitsvaka zororo, asi unorishaya. Ipapo unoti, ndichadzokera kumba kwandakabva. Kana wasvika, unosvikowana imba iya isina ageremo, asi yakanyatsotsvairwa zvakachena nokunyatsorongedzwa zvakanaka. Ipapo unobva waenda kundotsvaga mimwe mweya minomwe yakaipa kukunda iwo, uye inopinda ikugaramo. Uye kupedzisira kwomunhu uyu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Ndizvo zvazvichaitika kurudzi urwu rwakaipa. Jesu paakanga achiri kutaura kuvanhu vazhinji, mai vake navanun'una vake vakamira panze vachida kutaura naye. Mumwe akati kwaari, mai venyu navanun'una venyu vamire panze, vari kuda kutaura nemi. Akamupindura akati, ko, mai vangu ndiani? Vanun'una vangu ndivanaani? Achinongedzera vadzidzi vake akati, ava ndivo mai vangu navanun'una vangu, nokuti ani naani anoita kuda kwababa vangu vari kudenga ndiye munun'una wangu nehanzvadzi yangu namai vangu. Mateo chitsauko 13. Musi mumwe chetewo Jesu
Jesu akabuda mumba akandogara nechokugungwa. Vanhu vazhinji vakamuunganira zvokuti akapinda mugungwa akagaramo. Vanhu vose vakamira kumahombekombe. Ipapo akavaudza zvinhu zvizhinji nemifananidzo achiti, murimi akabuda kundokusha mbeu dzake. Paakanga achikusha mbeu, dzimwe dzakawira munzira, shiri dzikauya dzikadzidya. Dzimwe dzakawira parukangarahwe padzakashaya ivhu rakakwana, dzakamera nokukurumidza nokuti ivhu rakanga risina kudzika. Asi zuva rakati rabuda, mbeu dzakatsva dzikaoma nokuti dzakanga dzisina midzi. Dzimwe mbeu dzakawira muminzwa, minzwa ikakura ikadzivhunga. Dzimwe mbeu dzakawira pavhu rakanaka, dzikabereka zvakapetwa 100 kana zvakapetwa 60 kana 30 pane dzainge dzakushwa. Uyo ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe. Vadzidzi vakauya kwaari vakasvikomubvunza vachiti, ko, munotaurirei kuvanhu nemifananidzo? Akapindura achiti, ruzivo rezvakavanzika zvoumambo hwokudenga rwakapiwa kwamuri imi, asi kwete kwavari. Kune anazvo achapiwazve zvimwe, uye achava nezvakawanda. Asi ani naani asina, kunyange nezvishoma zvaanazvo achazvitorerwa. Ndokusaka ndichitaura kwavari nemifananidzo, kunyange vachiona asi havaoni, kunyange vachinzwa asi havanzwi kana kunzwisisa. Mavari munozadzisa chiprofita chaIsaya chinoti, muchangoramba muchinzwa asi musinganzwisisi, muchangoramba muchiona asi musingaonesesi. Nokuti mwoyo yavo ava mikukutu, havatombonzwi nenzeve dzavo, uye vakatsinzina meso avo. Zvichida vangaona nameso avo, vakanzwa nenzeve dzavo, vakanzwisisa nemwoyo yavo, vakapinduka, uye ndikavaporesa. Asi akaropafadzwa meso enyu nokuti anoona, nenzeve dzenyu nokuti dzinonzwa. Nokuti ndinokuudzai chokwadi kuti vaprofita vazhinji navanhu vakarurama vaida kuona zvinhu zvamuri kuona asi havana kuzviona, nokunzwa zvamuri kunzwa asi havana kuzvinzwa. Teererai zvino munzwe zvinorehwa nomufananidzo womukushi. Kana munhu akanzwa shoko roumambo akasarinzwisisa, akaipa anouya osvikobvuta zviya zvanga zvadyarwa mumwoyo make. Iyi ndiyo mbeu yakakushwa munzira. Uyo akagamuchira mbeu yakawira parukangarahwe ndiye munhu anonzwa shoko, pakarepo origamuchira norufaro, asi nokuti haana mudzi, anongorarama naro kwechinguva chipfupi. Kana nhamo kana kutambudzwa zvauya nokuda kweshoko, anokurumidza kugumburwa. Uyo akagamuchira mbeu yakawira muminzwa, munhu anonzwa shoko, asi kufunganya kwenyika nokunyengera kwepfuma zvinorivhunga robva rashaya zvibereko. Asi uyo anogamuchira shoko rakawira muvhu rakanaka ndiye munhu anonzwa shoko, orinzwisisa, ndiye anobereka mbeu inoburitsa 100 kana 30 ezvakakushwa. Jesu akavaudza mumwe mufananidzo achiti, umambo hwokudenga hunofananidzwa nomunhu akakusha mbeu yakanaka mumunda make. Asi munhu wose avete muvengi wake akauya akakusha sawi pakati pegorosi ndokubva aenda. Asi kuzoti gorosi ramera rikatumbuka, ipapo sawi rakaonekwawo. Varanda vomuridzi womunda vakauya kwaari vakasvikoti, Ishe, hamuna kukusha mbeu yakanaka mumunda menyu here? Ko, zvino sawi rakazobvepi? Iye akavapindura achiti, muvengi ndiye akaita izvi. Varanda vakamubvunza vakati, munoda kuti tiende kunoridzura here? Akapindura akati, kwete, nokuti paya pamunodzura sawi mungazodzura pamwe chete nezviyo. Regai zvikurirane pamwe chete, tozozviona pakukohwa. Panguva iyoyo ndinozoudza vakohwi kuti, tangai kuunganidza sawi murisunge, muzvisote zvichazopiswa. Mushure mozounganidza gorosi mugoriisa mudura rangu. Akavaudzazve mumwe mufananidzo achiti, umambo hwokudenga hwakafanana nembeu yemasitadhi, iyo yakatorwa nomunhu akaidyara mumunda make. Kunyange zvazvo iri mbeu dukusa pambeu dzenyu, asi painokura ndiyo huru kwazvo pambeu dzose dzomubindu, uye inova muti wokuti shiri dzodenga dzinouya dzichimhara pamapazi awo. Akavaudzazve mumwe mufananidzo achiti, umambo hwokudenga hwakafananidzwa nembiriso, iyo inotorwa nomunhukadzi oisanganisa nefurawa yakawanda kusvikira yapinda muchikanyiwa chose. Jesu akataura zvinhu izvi zvose kuvanhu nemifananidzo. Haana chaakataura kwavari asingashandisi mufananidzo. Saizvozvo zvakazadziswa zvakanga zvataurwa kubudikidza nomuprofita zvichinzi, ndichataura nemifananidzo, ndichitaura zvinhu zvakavanzika
kubva pakusikwa kwenyika. Ipapo akasiya vanhu vazhinji akapinda mumba. Vadzidzi vake vakauya kwaari vakasvikoti, titsanangurirei zvinorehwa nomufananidzo wamasawi mumunda. Akapindura akati, uyo akadyara mbeu yakanaka ndiye mwanakomana womunhu. Munda ndiyo nyika, uye mbeu yakanaka inomirira vanakomana voumambo. Masawi ndiwo vanakomana vowakaipa. Muvengi anodyara ndiye dhiabhori. Kukohwa ndiko kuguma kwenyika, uye vakohwi ndivo vatumwa. Sokudzurwa kunoitwa masawi achipiswa mumoto, ndizvo zvichaitwa pakuguma kwenyika. Mwanakomana womunhu achatuma vatumwa vake, uye vachadzura kubva muumambo hwake zvose zvinokonzera chivi navose vanoita zvakaipa. Achavakanda muvira romoto, umo muchava nokuchema nokurumanya kwameno. Ipapo vakarurama vachapenya sezuva vari muumambo hwababa vavo. Uyo ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe. Umambo hwokudenga hwakafanana nepfuma yakavigwa mumunda. Mumwe murume akati aiwana akaivigazve, uye ipapo mukufara kwake akaenda akandotengesa zvose zvaaiva nazvo ndokutenga munda iwoyo. Umambo hwokudenga hwakafananazve nomutengesi wezvinhu anotsvaka maparera akaisvonaka. Akati awana rimwe rawo rinokosha, akaenda akandotengesa zvose zvaakanga anazvo uye akaritenga. Zvakare, umambo hwokudenga hwakafanana nousvasvi hwakakandwa mugungwa, uye hukabata marudzi ose ehove. Pahwakanga hwazara, vabati vehove vakahukwevera kunze kumahombekombe. Ipapo vakagara pasi vakasarudza hove dzakanaka, vakadziisa mumidziyo asi dzakaipa vakadzirasa. Izvi ndizvo zvazvichaita pakuguma kwenyika. Vatumwa vachauya vagotsaura vakaipa kubva kune vakarurama, uye vogokanda muvira romoto, uchava nokuchema nokurumanya kwameno. Jesu akavabvunza akati, manzwisisa zvinhu izvi zvose here? Vakapindura vakati, hongu. Akati kwavari, naizvozvo mudzidzisi mumwe nomumwe womurayiro akadzidziswa nezvoumambo hwokudenga akafanana nomuridzi weimba anoburitsa pfuma itsva netsaru muimba yake yokuchengetera zvinhu. Jesu akati apedza mifananidzo iyi, akabvapo akapinda muguta rokwake akatanga kudzidzisa vanhu musinagoge ravo. Uye vakashamiswa nazvo, akabvunza achiti, murume uyu akawanepi uchenjeri uhu namasimba ezvishamiso aya? Ko, haazi mwanakomana womuvezi here? Mai vake havazi Mariya here? Navanun'una vake havazi Jakobho naJosefa, Simoni naJudhasi? Uye hanzvadzi dzake hadzisi pakati pedu dzose here? Ko, zvino murume uyu akawanepi zvinhu zvose izvi? Vakagumirwa naye, asi Jesu akati kwavari, muprofita haashayiwi kukudzwa asi munyika yake nomumba make. Uye haana kuzoita zvishamiso zvizhinji imomo nokuda kwokusatenda kwavo. Mateo chitsauko 14. Panguva iyoyo mambo Herodhi akanzwa nezvaJesu, uye akati kuvaranda vake, uyu ndiJohani Mubhabhatidzi amuka kubva kuvakafa, ndokusaka masimba ezvishamiso achishanda maari. Zvino Herodhi ainge abata Johani akamusunga achibva amisa mutorongo nokuda kwaHerodhiasi, mukadzi waFiripi munun'una wake. Sezvo Johani ainge ati kwaari, hautenderwi kutora mukadzi uyu, Herodhi aida kuuraya Johani, asi aitya vanhu nokuti vaimuona somuprofita. Asi zuva rokupembera kubereka kwaHerodhi rakati rasvika, mwanasikana waHerodhiasi akatamba pamberi pavo, uye zvikafadza Herodhi kwazvo zvokuti akamuvimbisa nemhiko kuti aizomupa chipi nechipi chaaizokumbira. Arayirwa namai vake, mwanasikana akati, ndipei pano musoro waJohani Mubhabhatidzi uri mundiro. Mambo akasuwiswa nazvo, asi nokuda kwemhiko yake uye navaainge agere navo pakudya, akarayira kuti upiwe kwaari, nokutuma vanhu kundogura musoro waJohani mutorongo, uye musoro wake wakauyiwa nawo uri mundiro ukapiwa mwanasikana. Iye akaenda nawo kuna mai vake. Vadzidzi vaJohani vakauya vakatora mutumbi wake vakandouviga, vakazoenda vakandoudza Jesu. Jesu paakanzwa zvakanga zvaitika, akabvapo negwa zvisingazivikanwi nevazhinji akaenda kurenje. Vachinzwa izvi, vanhu vazhinji vakamutevera netsoka vachibva kumaguta. Paakabuda mugwa, Jesu akaona vanhu vazhinji, akavanzwira tsitsi uye akaporesa varwere vavo. Zvino ava madekwana, vadzidzi vake vakauya kwaari vakati, tiri musango uye kwava kusviba. Endesai vanhu ava kuti vaende mumisha vandozvitengera zvokudya. Jesu akapindura achiti,
havafaniri kuenda, imi vapei chavangadye. Ivo vakapindura vakati, pano tinongova nezvingwa 5 nehove 2. Akati, uyai nazvo kuno kwandiri. Uye akarayira kuti vanhu vagare pasi pauswa. Akatora zvingwa 5 nehove dziya 2, akatarira kudenga, akavonga, akazviropafadza uye akazvimedura. Ipapo akazvipa kuvadzidzi vazhinji vakapa vanhu. Vose vakadya vakaguta, uye vadzidzi vakaunganidza zvimedu zvainge zvasara zvikazadza matengu 12. Vanhu vakadya vaisvika varume zviuru 5 pasingaverengwi vakadzi navana. Pakarepo Jesu akaudza vadzidzi vake kuti vapinde muguta vafanotungamira kuenda kune rimwe divi. Iye ndokusara achiendesa vanhu vazhinji ava. Mushure mokuendesa vanhu vazhinji ava, akakwira mugomo ari oga kundonyengetera. Madekwana akasvika, iye achingovako ari oga, asi igwa rakanga rava chinhambwe chikuru kwazvo kubva kunyika, asi richitambudzwa namasaisai, nokuti mhepo yairwisana naro. Panguva yechina yousiku, Jesu akaenda kwavari achifamba pamusoro pegungwa. Vadzidzi pavakamuona achifamba pamusoro pegungwa, vakatya kwazvo, vakaridza mhere nokutya vakati, “Hero dzangaradzimu.” Asi pakarepo Jesu akati kwavari, “Musatya, ndini.” Petro akapindura akati, “Ishe, kana murimi, ndirayirei kuti ndiuye kwamuri ndichifamba pamusoro pemvura.” Iye akati, “Uya.” Ipapo Petro akabuda mugwa akafamba pamusoro pemvura akananga kuna Jesu. Asi akati achiona mhepo ine simba, akatya ndokubva atanga kunyura, achibva adanidzira achiti, “Ishe, ndiponesei.” Pakarepo Jesu akatambanudza ruoko rwake akamubata uye akati kwaari, “Iwe wokutenda kuduku, sei wakahadzika?” Uye pavakapinda mugwa, mhepo yakanyarara. Ipapo vaya vaiva mugungwa vakamunamata vachiti, “Chokwadi, muri Mwanakomana waMwari.” Kuzoti vayambuka mhiri, akaburukira paGenesareti. Uye varume venzvimbo iyoyo vakati vamuziva, vakatumira shoko mudunhu rose rakapoteredza. Vanhu vakauya navarwere vavo vose kwaari. Vakamukumbira zvikuru kuti abvumire varwere kuti vangobata mupendero wenguo yake, uye vose vakamubata vakaporeswa. Mateo chitsauko 15. Ipapo vanyori navaFarisi vakauya kuna Jesu vachibva kuJerusarema, uye vakamubvunza vachiti, “Sei vadzidzi venyu vachityora tsika dzavakuru? Havashambi maoko avo vasati vadya.” Jesu akavapindura achiti, “Ko, imi munotyorerei murayiro waMwari nokuda kwetsika dzenyu? Nokuti Mwari akati, ‘Kudza baba vako namai vako,’ uye ani naani anotuka baba kana mai vake anofanira kuurayiwa. Asi imi munoti, kana munhu akati kuna baba vake kana mai vake, ‘Chinhu chipi nechipi chamaiti munozogamuchira kubva kwandiri chava chipo chakakumikidzwa kuna Mwari,’ haachafanira kukudza baba vake nacho. Saizvozvo munoshayisa shoko raMwari simba nokuda kwetsika dzenyu. Imi vanyengeri, Isaya akaprofita kwazvo pamusoro penyu achiti, ‘Vanhu ava vanondikudza nemiromo yavo, asi mwoyo yavo iri kure neni. Vanondinamata pasina, vachidzidzisa dzidziso nemirayiro yavanhu.’ Jesu akadana vanhu vazhinji kwaari akati, “Teererai munzwisise. Icho chinopinda mumuromo momunhu hachimusvibisi, asi chinobuda mumuromo make ndicho chinomusvibisa.” Ipapo vadzidzi vakauya kwaari vakamubvunza vachiti, “Munoziva here kuti vaFarisi vagumburwa pavanzwa shoko iri?” Akapindura akati, “Muti mumwe nomumwe usina kusimwa naBaba vangu vokudenga uchadzurwa. Vasiyei vakadaro vatungamiriri vamapofu. Kana bofu rikatungamirira rimwe bofu, vose vachawira mugomba.” Petro akati, “Titsanangurirei mufananidzo uyu.” Jesu akamubvunza akati, “Nemiwo hamusati mava kunzwisisa? Hamuoniwo here kuti chose chinopinda mumuromo chinopinda mudumbu chinozobuda kunze? Asi zvinhu zvinobuda mumuromo zvinobva mumwoyo, izvozvi ndizvo zvinosvibisa munhu. Nokuti mumwoyo munobuda pfungwa dzakaipa, umhondi, upombwe, udzenza, umbavha, uchapupu hwenhema, nokureva nenhema pamusoro pavamwe vanhu. Izvi ndizvo zvinosvibisa munhu. Asi kudya asina kushamba maoko hazvimusvibisi.” Jesu akabvapo akaenda kudunhu reTire neSidhoni. Mumwe mukadzi weKenani munzvimbo iyi akauya achidanidzira achiti, “Ishe, Mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni, mwanasikana wangu ari kutambudzwa zvikuru nedhimoni rakamubata.” Jesu haana chaakapindura. Ipapo vadzidzi vake vakauya kwavari vakasvikoti, “Mudzingei, nokuti ari kuramba achidanidzira kwatiri.” Akati kwavari, “Ndakatumwa kumakwai akarasika eIsraeri
chete. Mukadzi uya akauya akasvikopfugama pamberi pake akati, Ishe, ndibatsirewo. Akapindura akati, hazvina kunaka kutora chingwa chavana uchikandira imbwa. Mukadzi uya akati, hongu Ishe, kunyange nembwa dzinodyawo zvimedu zvinodonha kubva patafura yatenzi wadzo. Ipapo Jesu akapindura akati, mai, mune kutenda kukuru, chikumbiro chenyu chanzwikwa. Mwanasikana wake akabva aporeswa kubva panguva iyoyo. Jesu akabvapo akatevedza gungwa reGarirea. Ipapo akakwira mugomo akagara pasi, uye vanhu vazhinji vakauya kwaari navakaremara, mapofu, mheta makumbo, mbeveve navamwe vazhinji, vakasvikovaisa patsoka dzake uye akavaporesa. Vanhu vakashamiswa kuona mbeveve dzichitaura, mheta makumbo dzichitwasanudzwa, vakaremara vachifamba namapofu achiona. Vakarumbidza Mwari waIsraeri. Jesu akadana vadzidzi vake akati kwavari, ndiri kunzwa tsitsi pamusoro pavanhu ava. Vanga vachingova neni kwamazuva 3 uye havachina chokudya. Handidi kuti ndivaendese vaine nzara, nokuti vangaziya nenzara munzira. Vadzidzi vake vakapindura vachiti, ndokupi kwatingawana chingwa chinokwana vanhu vose ava muno musango makadai? Jesu akabvunza achiti, mune zvingwa zvingani? Ivo vakati, tine 9 netuhove tushoma shoma. Akarayira kuti vanhu vose vagare pasi. Ipapo akatora zvingwa 9 zviya nehove dziya, akavonga, akazvidemura ndokuzvipa kuvadzidzi, ivowo ndokupa vanhu vose. Vose vakadya vakaguta, uye vadzidzi vakanhongera zvimedu zvakanga zvasara zvikazadza matengu 9. Vanhu vakadya vaiva varume 4,000, vakadzi navana vasingaverengwi. Mushure mokunge Jesu aendesa vanhu vazhinji ava, akapinda mugwa ndokubva aenda kudunhu reMagadhani. Mateo chitsauko 18. VaFarisi navaSadhusi vakauya kuna Jesu vakamuedza nokumukumbira kuti avaratidze chiratidzo chinobva kudenga. Akavapindura achiti, panosvika nguva yamadekwana munoti, mamiriro kunze achange akanaka nokuti denga rakatsvuka, uye mangwanani munoti, nhasi kuchanaya mvura ine dutu nokuti denga rakatsvuka uye kwakakwidibira. Munoziva kududzira zvinoonekwa mudenga, asi hamugoni kududzira zviratidzo zvenguva. Rudzi rwakaipa rwoupombwe runotsvaga chiratidzo, asi hapana chichapiwa kwarwuri kunze kwechiratidzo chaJona. Ipapo Jesu akavasiya akaenda kumwe. Pavakayambuka mhiri kwegungwa, vadzidzi vakakanganwa kutakura chingwa. Jesu akati kwavari, chenjerai mungwarire mbiriso yavaFarisi navaSadhusi. Vakakurukura nezvenyaya iyi pakati pavo vakati, anodaro nokuti hatina kuuya nechingwa. Achiziva izvi, Jesu akavabvunza akati, imi vokutenda kuduku, ko muri kutauriranei pakati penyu nezvokusava nechingwa? Hamusati mava kunzwisisa here? Hamungarangariri here zvingwa 5 zvavanhu vane zviuru 5, uye kuti makazadza matengu mangani nezvamakaunganidza? Kana kuti zvingwa 9 zvavanhu zviuru 4, uye kuti makazadza matengu mangani nezvamakaunganidza? Hamunzwisisi sei kuti ndanga ndisingatauri kwamuri nezvechingwa? Asi chenjerai mbiriso yavaFarisi navaSadhusi. Ipapo vakanzwisisa kuti ainge asingavaudzi kuti vachenjerere mbiriso inoshandiswa muchingwa, asi nezvedzidziso yavaFarisi navaSadhusi. Jesu akati asvika kudunhu reKesaria Firipi, akabvunza vadzidzi vake akati, vanhu vanoti mwanakomana womunhu ndiani? Vakati, vamwe vanoti Johani Mubhabhatidzi, vamwewo vanoti Eria, vamwewo vachiti Jeremia kana mumwe wavaprofita. Akabvunza akati, ko imi munoti ndini ani? Simoni Petro akapindura akati, ndimi Kristu, mwanakomana waMwari mupenyu. Jesu akapindura akati, wakaropafadzwa iwe Simoni, mwanakomana waJona, nokuti izvi hazvina kuzarurirwa kwauri nomunhu, asi naBaba vangu vekudenga. Ndinoti kwauri, iwe ndiwe Petro, paruware urwu ndichavaka kereke yangu, kunyange masuo eHadhesi haangaikunde. Ndichakupa kiyi dzoumambo hwokudenga. Chose chaunosunga pano pasi chichasungwa kudenga, uye chose chaunosunungura pano pasi nokudenga chichasunungurwa. Ipapo akayambira vadzidzi vake kuti vasaudze ani zvake kuti iye ndiye Kristu. Kubva panguva iyoyo Jesu akatanga kutsanangurira vadzidzi vake kuti anofanira kuenda kuJerusarema kundotambudzwa kwazvo pamaoko avakuru navaprista vakuru navadzidzi vemirayiro, uye kuti anofanira kuurayiwa nokumutswazve pazuva retatu. Petro akamutora padivi
akatanga kumutsiura achiti, hazviitike Ishe, izvi hazvisi kuzoitika kwamuri. Jesu akatendeukira kwaari akati, enda shure kwangu Satani, uri chigumbuso kwandiri nokuti hauna zvinhu zvaMwari mupfungwa dzako asi zvavanhu. Ipapo Jesu akati kuvadzidzi vake, kana paine anoda kunditevera, ngaazvirambe, atakure muchinjikwa wake atitevere. Nokuti ani naani anoda kuchengetedza upenyu hwake acharasikirwa nawo, asi ani naani anorasikirwa noupenyu hwake nokuda kwangu achahuwana. Ko, munhu achabatsirwa nei kana akawana nyika yose asi achirasikirwa noupenyu hwake? Kana kuti munhu acharipeiko kuti adzikinure upenyu hwake? Nokuti Mwanakomana woMunhu achauya ari mukubwinya kwababa vake aine vatumwa vake. Ipapo achapa mubayiro kuno mumwe nomumwe maererano namabasa ake. Ndinokuudzai chokwadi kuti vamwe vamire pano havazofi vasati vaona Mwanakomana woMunhu achiuya muumambo hwake. Mateo chitsauko che11. Mushure memazuva matanhatu, Jesu akatora Petro naJakobho naJohani munun'una waJakobho akakwira navo mugomo refu vari voga. Ipapo akashanduka pamberi pavo, chiso chake chakapenya sezuva uye nguo dzake dzikachena sechiedza. Pakarepo Mozisi naEriya vakangoverekana vaonekwa vamire vachitaura naJesu. Petro akati kuna Jesu, Ishe, zvakatinakira kuva pano. Kana muchida, ndingavaka matumba matatu, rimwe renyu, rimwe raMozisi nerimwe raEriya. Achiri kutaura kudaro, gore raipenya rakabva rakwidibira, uye inzwi rikabuda mugore richiti, uyu ndiye Mwanakomana wangu wandinodisisa, anondifadza, munzwei. Vadzidzi vakati vanzwa izvi, vakawira pasi nezviso zvavo vachitya kwazvo. Asi Jesu akauya akavabata akati, mukai musatya. Pavakasimudza misoro vachitarisa, vakazongoona Jesu ava oga. Pavakanga vava kuburuka kubva mugomo, Jesu akavarayira achiti, musamboudza ani zvake zvamaona izvi kusvikira Mwanakomana woMunhu amutswa kubva kuvakafa. Vadzidzi vakamubvunza vakati, ko, sei vadzidzisi vemirayiro vachiti Eriya anofanira kutanga akuuya? Jesu akapindura akati, ichokwadi kuti Eriya achauya agovandudza zvinhu zvose. Asi ndinokuudzai kuti Eriya akatouya kare, asi havana kumuziva, uye vakaita kwaari zvavaida. Saizvozvo Mwanakomana woMunhu achatambudzwa pamaoko avo. Ipapo vadzidzi vakanzwisisa kuti aitaura kwavari nezvaJohani Mubhabhatidzi. Vakati vasvika kuvanhu vazhinji, mumwe murume akauya akasvikopfugama pamberi paJesu akati, Ishe, donzwiraiwo mwanakomana wangu tsitsi, ane zvipfusha uye ari kutambudzika kwazvo. Kazhinji zvinomuwisira mumoto kana mumvura. Ndauya naye kuvadzidzi venyu, asi havana kugona kumuporesa. Jesu akapindura akati, haiwa, imi rudzi rusingatendi uye rwakatsauka, ndichagara nemi kusvikira rinhiko? Uyai nomukomana uyu kwandiri. Jesu akatuka dhimoni rikabva rabuda mumukomana uya achibva apfuura kubva panguva iyoyo. Ipapo vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga vakamubvunza vachiti, ko, takonewa sei kuridzinga? Akavapindura achiti, nokuda kwokuti mune kutenda kudiki. Ndinokuudzai chokwadi kuti dai maiva nokutenda kudiki hako semhodzi yemasitadhi, maigona kuti kugomo iri, ibva apa uende uko, zvichiitika. Hapana chamunozokundikana kuita. Asi rudzi urwu rwomweya runobviswa chete nokunyengetera nokutsanya. Vakati vaungana muGarirea, Jesu akati kwavari, Mwanakomana woMunhu achaiswa mumaoko avanhu, achamuuraya, asi pazuva retatu achamutswa. Uye vadzidzi vakasuwa kwazvo. Jesu navadzidzi vake vakati vasvika muKapenaume, vateresi vomutemberi vakauya kuna Petro vakabvunza vachiti, ko, mudzidzisi wenyu haaripi mutero womutemberi here? Akapindura akati, hongu anoripa. Petro paakapinda mumba, Jesu ndiye akatanga kutaura achiti, unofungei Simoni? Madzimambo enyika anotora mutero kuvana vavo here kana kuti kuna vamwe? Petro akapindura akati, kuna vamwe. Jesu akati, saka vana vakasununguka, asi kuti tisavagumbura, enda kugungwa unokanda chiredzo chake mumvura. Tora hove yaunotanga kubata wovhura muromo wayo, uchawana muine mari inokwana mutero wangu newako, uvape. Mateo chitsauko che13. Panguva iyoyo vadzidzi vakauya kuna Jesu uye vakamubvunza vachiti, ndianiko mukuru pane vose muumambo hwokudenga? Akadana mwana muduku
ndokumisa pakati pavo uye akati, ndinokuudzai chokwadi kuti kana musina kushanduka mukava savana vaduku hamungatongopindi muumambo hwokudenga. Naizvozvo ani naani anozvininipisa somwana uyu ndiye achava mukuru muumambo hwokudenga, uye ani naani anogamuchira mwana muduku souyu muzita rangu anogamuchira ini. Asi ani naani anoita kuti mumwe wavaduku vanotenda kwandiri vatadze, zvaiva nani kwaari kuti asungirirwe paguyo guru muhuro make ogonyudzwa mugungwa makadzika. Ine nhamo nyika nokuda kwezvinhu zvinoitwa kuti vanhu vatadze. Zvino izvozvi zvinofanira kuuya, asi ane nhamo munhu anoita kuti zviitike. Kana ruoko rwako kana kuti rutsoka rwako ruchikuita kuti utadze, zvidimure uzvirase kure. Zviri nani kupinda muupenyu wakaremara kana kuti uchikamhina pane kupinda mumoto usingadzimwi uine maoko maviri namakumbo maviri. Kana ziso rako richikuita kuti utadze, ribvise urirase kure. Zviri nani kuti upinde muupenyu uine ziso rimwe chete pane kunge uine maziso maviri asi ugokandwa mumoto wegehena. Onai kuti hamuzvidze mumwe wavaduku ava. Ndinokuudzai kuti vatumwa vavo kudenga vanogaroona chiso chababa vangu vari kudenga, nokuti Mwanakomana woMunhu akauya kuzoponesa chakarasika. Imi munofungei? Kana munhu ane makwai 100 rimwe chete rawo rikarasika, haangasiye 10 nemapfumbamwe mumakomo achinotsvaka rarasika here? Uye kana akariwana, ndinokuudzai chokwadi kuti anorifarira kukunda 10 nemapfumbamwe asina kurasika. Nenzira imwe cheteyo, Baba venyu vari kudenga havafariri kuti mumwe wavaduku ava arasike. Kana hama yako yakakutadzira, enda umudze mhosva yake muri vaviri chete. Kana akakunzwa, wadzora hama yako. Asi akaramba kuteerera, enda nomumwe kana vaviri, kuitira kuti nyaya imwe neimwe isimbiswe nezvapupu 2 kana 3. Kana akaramba kuteerera, uudze kereke. Kana akaramba kuteerera, kunyange kereke, umutore zvako somuhedheni kana muteresi. Ndinokuudzai chokwadi kuti chose chamunosunga pano pasi chinosungwa kudenga, chamunosunungura pano pasi chinosunungurwa kudenga. Ndinokuudzai zvakare kuti kana vaviri venyu mukabvumirana pane chamunokumbira kuna Baba vangu vari kudenga, muchachiitirwa. Nokuti panoungana 2 kana 3 muzita rangu, neni ndiripo pakati pavo. Ipapo Petro akauya kuna Jesu akamubvunza achiti, Ishe, kanganiko kandinoregerera hama yangu kana achinditadzira? Kanomwe here? Jesu akapindura akati, kwete kanomwe chete, asi kakapetwa 90. Naizvozvo umambo hwokudenga hwakafanana namambo aida kuripirwa zvikwereti zvake navaranda vake. Paakatanga kuzviongorora, murume ainge aine chikwereti chamatarinda 10,000 akauyisa kwaari. Sezvo ainge asingakwanisi kuripa chikwereti ichi, tenzi wake akaronga kuti iye nomudzimai wake navana vake nezvose zvaiva nazvo zvitengeswe kuti zviripe chikwereti. Muranda uya akazviwirisa pamberi patenzi wake akamukumbira zvikuru achiti, ndiitirewo mwoyo murefu, ndicharipa hangu zvose. Tenzi womuranda uya akamunzwira tsitsi ndokubva adzima chikwereti chiya chose uye akamuregedza achienda zvake. Asi muranda uya paakabuda akasangana nomumwe womuranda saiye ainge aine chikwereti chake chamadhenari 100. Akamubata ndokutanga kumudzipa akati, ndipe chikwereti changu. Muranda uya saiyewo muranda akapfugama ndokukumbira zvikuru achiti, ndiitirewo mwoyo murefu, ndichakupa chikwereti chako. Asi akaramba pamusoro pazvo, akamusungisa uye akaita kuti aiswe mutorongo kusvikira aripa chikwereti chose. Vamwe varanda vakati vaona zvakanga zvaitika, zvakavatambudza zvikuru, ndokubva vanoudza tenzi wavo zvose zvakanga zvaitika. Tenzi akadana muranda uyu akati, iwe muranda akaipa, ndakadzima chikwereti changu chawaiva nacho nokuti wakandikumbira zvikuru. Saka hawaifanira here kuva netsitsi kuno mumwe wako sezvandakakuitira iwe? Nehasha tenzi wake akamuisa kune vejeri kuti arangwe zvinorwadza kusvikira aripa chikwereti chose chaaiva nacho. Izvi ndizvo zvichaitirwa mumwe nomumwe wenyu naBaba vangu kana musingaregereri hama yenyu nomwoyo wose. Mateo chitsauko 10. Jesu akati apedza kutaura zvinhu izvi, akabva kuGarirea akaenda kudunhu reJudhea mhiri kwaJorodhani.
paJorodhani. Vanhu vazhinji vakamutevera uye akavapurisa ikoko. Vamwe vaFarisi vakauya kwaari kuzomuedza, vakamubvunza vachiti, zviri pamutemo here kuti murume arambe mukadzi wake nokuda kwechikonzero chipi nechipi zvacho? Akavapindura achiti, hamuna kuverenga here kuti kubva pakutanga musika akavaita munhurume nomunhukadzi achiti, nokuda kwaizvozvo murume achasiya baba namai vake agobatanidzwa nomukadzi wake, vaviri ava vachava nyama imwe chete. Saka havachisiri vaviri asi mumwe chete. Naizvozvo chabatanidzwa naMwari pamwe chete, hapana munhu anofanira kuchiparadzanisa. Vakabvunzazve vachiti, sei Mozisi akarayira kuti murume ape mukadzi wake rugwaro rwokumuramba obva amuendesa? Jesu akapindura achiti, Mozisi akakubvumirai kuramba vakadzi venyu nokuda kwoukukutu hwemwoyo yenyu, asi zvainge zvisina kudaro kubva pakutanga. Ndinokuudzai kuti ani naani anoramba mukadzi wake kunze chete nokuda kwoupombwe, akazowana mumwe mukadzi atoita upombwe. Vadzidzi vake vakati kwaari, kana ari iwo mamiriro azvakaita pakati pomurume nomukadzi, zviri nani kusawana. Jesu akapindura akati kwavari, haasi wose anogamuchira shoko iri, asi kune avo chete vakaripiwa. Nokuti kune ngomwa dzakaberekwa dzakadaro, dzimwe dziriko dzakaitwa navanhu, dzimwe dzakazviita ngomwa nokuda kwoumambo hwokudenga. Uyo anogona kugamuchira shoko iri ngaarigamuchire. Ipapo vana vaduku vakauyiswa kuna Jesu kuti aise maoko ake pamusoro pavo uye kuti avanyengeterere. Asi vadzidzi vakatsiura vaya vakanga vauya navo. Jesu akati, regai vana vaduku vauye kwandiri, musavadzivisa, nokuti umambo hwokudenga ndohwavakadai. Akati aisa maoko ake pamusoro pavo, akabva ipapo. Zvino mumwe murume akauya kuna Jesu akamubvunza achiti, Mudzidzisi, ndechipi chinhu chakanaka chandingaita kuti ndiwane upenyu husingaperi? Jesu akati kwaari, unondibvunzireiko pamusoro pezvakanaka? Kunongova nomumwe chete akanaka. Kana uchida kupinda muupenyu, teerera mirayiro. Murume uya akabvunza achiti, ipiko? Jesu akapindura akati, usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupura nhema, kudza baba vako namai vako, uye ude muvakidzani wako sokuzvida kwaunozviita iwe. Jaya riya rakati, zvose ndakazvichengeta, chii chandiri kushayiwa? Jesu akati, kana uchida kuva wakakwana, enda unotengesa zvose zvaunazvo ugopa varombo, ugozova nepfuma kudenga, ipapo ugouya unditevera. Jaya riya parakanzwa izvi rakaenda rakasuwa kwazvo nokuti raiva nepfuma zhinji kwazvo. Ipapo Jesu akati kuvadzidzi vake, ndinokuudzai chokwadi, zvakaoma kuti mupfumi apinde muumambo hwokudenga. Ndinotizve, zvakareruka kuti ngamera ipinde nepaburi retsono pano kuti mupfumi apinde muumambo hwaMwari. Vadzidzi vakati vanzwa izvi vakakatyamara zvikuru, vakabvunza vachiti, ndiani zvino achaponeswa? Jesu akavatarisa akati, kuvanhu izvi hazvigoneki, asi kuna Mwari zvinhu zvose zvinogoneka. Petro akamupindura akati, takasiya zvose kuti tikuteverei, zvino tichawaneiko? Jesu akati kwavari, ndinokuudzai chokwadi kuti pakuvandudzwa kwezvinhu zvose, Mwanakomana woMunhu paachagara pachigaro chake chokubwinya, imi makanditevera muchagarawo pazvigaro 12 muchitonga marudzi 12 eIsraeri. Uye vose vakasiya dzimba kana vakoma kana vanun'una kana hanzvadzi kana baba kana mai kana vana kana minda nokuda kwangu vachagamuchira zvakapetwa kazana, uye vachagara nhaka youpenyu husingaperi. Asi vazhinji vokutanga vachava vokupedzisira, uye navazhinji vokupedzisira vachava vokutanga. Mateo chitsauko 20. Nokuti umambo hwokudenga hwakafanana nomuridzi womunda akabuda mangwanani-ngwanani kundotsvaka vanhu vokuti vazoshanda mumunda wake wemizambiringa. Akabvumirana navo kuti aizovapa dhinari pazuva, ndokubva avaendesa mumunda wake wemizambiringa. Nenguva inenge yechitatu akabuda ndokuona vamwe vamire pamusika vasina chavaita. Akati kwavari, nemiwo endai mundoshanda mumunda wangu wemizambiringa, ndichakupai zvakakodzera. Saka vakaenda. Akabudazve nenguva dzinenge dzechitanhatu nedzepfumbamwe, akaita zvimwe chetezvo. Nenguva inenge ye11 akabuda akawanazve vamwe vamire, akavabvunza achiti, seiko maswera makangomira pano zuva rose musina chamuri kuita? Vakapindura vachiti,
nokuti hapana munhu atipa basa. Akati kwavari, nemiwo endai munoshanda mumunda wangu wemizambiringa. Akati ava madekwana, muridzi womunda wemizambiringa akati kumutariri wake, dana vashandi ugovapa mubayiro wavo, achitanga navapedzisira kupiwa basa kusvikira kune vokutanga. Vashandi vainge vaenda kunoshanda nenguva inenge 11 vakauya, uye mumwe nomumwe avo akagamuchira dhinari. Saka pakasvika vaya vakanga vatanga kushanda, vakatarisira kupiwa zvakawanda, asi mumwe nomumwe wavo akapiwa dhinari. Vakati vagamuchira mari iyi, vakatanga kutsutsumwira muridzi womunda. Vakati, varume ava vapedzisira vangoshanda awa imwe chete, asi mavaenzanisa nesu. Tatakura mutoro webasa uye tikapiswa nezuva. Asi akapindura mumwe wavo achiti, shamwari, handina chandakukanganisira. Ko, hauna kutenderana kuneni kushandira dhinari here? Tora mubayiro wako uende. Ndinoda kupa munhu ashanda kupedzisira zvakafanana nezvandakupa. Ko, handina kodzero here yokuita zvandinoda nemari yangu? Kana kuti iwe une nungo nokuda kwokupa kwangu zvakawanda? Saka vokupedzisira vachava vokutanga, uye vokutanga vachava vokupedzisira. Zvino Jesu paakanga achikwira kuenda kuJerusarema, akatora vadzidzi vake 12 parutivi akati kwavari, tiri kukwira kuenda kuJerusarema, uye Mwanakomana woMunhu achaiswa kuvaprista vakuru navadzidzisi mumurayiro. Vachamutongera rufu uye vogomuisa kune dzimwe ndudzi kuti asekwe, agorohwa uye arovererwe pamuchinjikwa. Pazuva retatu achamutswa kuti ave mupenyu. Ipapo mai vavanakomana vaZebhedhi vakauya kuna Jesu navanakomana vavo, vakapfugama pamberi pake vaine chikumbiro. Akavabvunza akati, munodeiko? Ivo vakati, itaiwo kuti mumwe wavanakomana vangu 2 ava agere kuruoko rwenyu rworudyi, uye mumwe kuruboshwe rwenyu muumambo hwenyu. Jesu akati kwavari, hamuzivi zvamuri kukumbira. Mungagona kunwa mukombe wandichazonwa here? Vakapindura vachiti, tinogona. Jesu akati kwavari, zvirokwazvo muchanwa mukombe wangu, asi zvokuti mugare kurudyi kana kuruboshwe rwangu handisini ndinopa. Nzvimbo idzi ndedzaavo vakadzigadzirirwa naBaba vangu. Vane 10 vakati vanzwa izvi, vakatsamwira mukoma nomunun'una ava. Jesu akavadana pamwe chete uye akati, munoziva kuti vatongi vavahedheni vanobata ushe pamusoro pavo, uye machinda avo makuru anoshandisa simba pamusoro pavo. Ngazvirege kudaro kwamuri, asi ani naani anoda kuva mukuru pakati penyu anofanira kuva muranda wenyu, uye ani naani anoda kuva wokutanga anofanira kuva nhapwa yenyu. Sezvazvakangoita kuti Mwanakomana woMunhu haana kuuya kuzoshandirwa, asi kuzoshandira nokupa upenyu hwake sorudzikinuro rwavazhinji. Jesu navadzidzi vake pavakabva kuJeriko, vanhu vazhinji kwazvo vakamutevera. Varume 2 vaiva mapofu vakanga vagere parutivi rwenzira, pavakanzwa kuti Jesu ainge opfuura nepo, vakadanidzira vachiti, Ishe, Mwanakomana waDhavhidhi, tinzwireiwo ngoni. Vanhu vazhinji vakavatsiura vakavarayira kuti vanyarare, asi ivo vakanyanya kudanidzira vachiti, Ishe, Mwanakomana waDhavhidhi, tinzwireiwo ngoni. Jesu akamira akavadana akavabvunza achiti, munoda kuti ndikuitireiko? Vakapindura vachiti, Ishe, tinoda kuona. Jesu akavanzwira tsitsi uye akabata meso avo. Pakarepo vakabva vaona uye vakamutevera. Mateo tsauko 21. Vakati vosurira kuJerusarema uye vakasvika muBhetifage pagomo reMiorivhi, Jesu akatuma vadzidzi 2 achiti kwavari, endai kumusha makatarisana nawo, uye imomo muchaona mbongoro yakasungirwa pamwe chete nomwana wayo. Mudzisunungure muuye nadzo kwandiri. Kana pano munhu anotaura chinhu kwamuri, mumuudze kuti Ishe anodzida uye achadzidzora nokukurumidza. Izvi zvakaitika kuti zvisatse zvakataurwa kubudikidza nomuprofita achiti, moti kumwanasikana weZioni, tarira mambo wako anouya kwauri, ari munyoro, akatasva mbongoro, ari pamusoro pomwana wembongoro. Vadzidzi vakaenda vakandoita sezvakanga varayirwa naJesu. Vakauya nembongoro nomwana wayo, vakaisa nguo dzavo pamusoro padzo, uye Jesu akagara pamusoro padzo.
vanhu vazhinji vakawarira nguo dzavo mumugwagwa, vamwewo vakatema mapazi emiti vakaawarira mumugwagwa. Vazhinji vakanga vakatungamira mberi navaya vakanga vachitevera vakadanidzira vachiti, Hosana kumwanakomana waDhavhidhi, akaropafadzwa uyo anouya muzita raIshe, Hosana kumusoro-soro. Jesu akati apinda muJerusarema, guta rose rakazungunuswa. Vakabvunza vachiti, ndianiko uyu? Vazhinji vakati, uyu ndiye Jesu, muprofita anobva kuNazareta kuGarirea. Jesu akapinda munzvimbo yetemberi akadzinga vose vaitenga nokutengesa. Akapidigura tafura dzavaitsinhana mari nezvigaro zvavaitengesa njiva. Akati kwavari, kwakanyorwa kuchinzi, imba yangu ichanzi imba yokunyengetera, asi imi mava kuiita bako ramakororo. Mapofu navakaremara vakauya kwaari kutemberi, uye akavaporesa. Asi vaprista vakuru navadzidzisi vomurayiro pavakaona zvinhu zvinoshamisa zvaakaita, uye vana vachidanidzira mutemberi vachiti, Hosana kumwanakomana waDhavhidhi, vakatsamwa. Vakamubvunza vachiti, uri kunzwa zviri kurehwa navana ava here? Jesu akavapindura achiti, hongu, hamuna kurava here panoti, pamiromo yavana navacheche makaisa rumbidzo? Uye akavasiya akabuda muguta umu akaenda kuBhetani kwaakandovata. Mangwanani-ngwanani paakanga ari munzira achidzokera kuguta, akanzwa nzara. Akati aona muonde pedyo nomugwagwa, akatsaukira pauri, asi haana kuwana chinhu pauri kunze kwamashizha. Ipapo akati kwauri, ngakurege kuva nemicherozve pauri. Pakarepo muti uyu wakabva wasvava. Vadzidzi vakati vazviona vakakatyamara vakati, ko, muonde uyu wabva wasvava pakarepo sei? Jesu akapindura akati, ndinokuudzai chokwadi kuti kana mune kutenda uye musingakahadziki, hamungaiti zvaitwa kumuonde uyu chete, asi munogonawo kuti kugomo iri, enda unozvikanda mugungwa, uye zvichiitika. Kana muchitenda muchagamuchira zvose zvamunokumbira mukunyengetera. Jesu akapinda muruvazhe rwetemberi, uye paakanga achidzidzisa, vaprista vakuru navanhu vakauya kwaari. Vakamubvunza vakati, muri kuita zvinhu izvi nesimba ripi? Uye ndiani akakupai simba irori? Jesu akapindura akati, nemiwo ndichakubvunzai mubvunzo mumwe chete. Kana mukapindura, ndichakuudzaiwo simba randiri kuita naro zvinhu izvi. Rubhabhatidzo rwaJohani rwakabvepi? Rwakabva kudenga here kana kuvanhu? Vakataurirana pakati pavo vachiti, kana tikati rwakabva kudenga, achazobvunza kuti, zvino makaregerei kumutenda? Asi kana tikati rwakabva kuvanhu, tinotya vanhu nokuti vose vanotenda kuti Johani aiva muprofita. Saka vakapindura Jesu vachiti, hatizivi. Ipapo iye akati, neni handingakuudzeiwo simba randinoita naro zvinhu izvi. Munofungei nazvo? Paiva nomurume aiva navanakomana vaviri. Akaenda kuno wokutanga akati, mwanangu, enda nhasi unoshanda mumunda wemizambiringa. Akapindura achiti, handidi. Asi pashure akazvidemba uye akazoenda hake. Ipapo baba vaya vakaenda kuno mumwe mwanakomana vakasvikomuudza zvimwe chetezvo. Iye akapindura achiti, ndichaenda baba, asi haana kuenda. Ndopiko pavaviri ava akaita zvaidiwa nababa vake? Vakapindura vachiti wokutanga. Asi Jesu akati kwavari, ndinokuudzai chokwadi, vateresi nezvifeve vari kukutangirai kupinda muumambo hwaMwari. Nokuti Johani akauya kwamuri mukasamutenda, asi vateresi nezvifeve vakatenda. Uye kunyange mushure mokunge maona izvi, hamuna kutendeuka mukamutenda. Inzwai mumwe mufananidzo. Kwakanga kuno mumwe murume akanga arima munda wake wemizambiringa. Akaukomberedza noruzhowa. Akacherera chisviniro chewaini uye akavaka shongwe. Ipapo akasiya munda womuzambiringa kuvarimi vaimupa mari ndokuenda parwendo rurefu. Nguva yekukohwa yakati yasvika, akatuma varanda vake kuvarimi vaya kuti vandotora zvibereko zvake. Varimi vakabata varanda vaya, vakarova mumwe, vakauraya mumwe, uye vakataka wechitatu namabwe. Ipapo akatumazve vamwe varanda kwavari, vakawanda kupfuura vokutanga. Varimi vakavaitira zvimwe chetezvo. Pakupedzisira akatuma mwanakomana wake kwavari, akati, vacharemekedza mwanakomana wangu. Asi varimi pavakaona mwanakomana vakataurirana vakati, uyu ndiye mudyi wenhaka, uyai timuuraye tigotora nhaka yake. Saka vakamutora vakamubuditsa kunze kwemunda wemizambiringa vakamuuraya.
naizvozvo panouya muridzi womunda muzambiringa achaiteiko kuvarimi avo? Vakapindura vakati, achaparadza varimi vakaipa ava uye achapa munda womuzambiringa kuna vamwe varimi avo vachazomupa mugove wake wezvirimwa pakukova. Jesu akati kwavari, hamuna kutomborava here mugwaro panoti, ibwe rakarambwa navavaki ndiro rakazova musoro wekona? Ishe akaita izvi uye zvinoshamisa pamberi pedu. Naizvozvo ndinokuudzai kuti umambo hwaMwari huchatorwa kubva kwamuri uchipiwa kuvanhu vachabereka zvibereko zvavo. Uyo anowira pamusoro pebwe iri achavhunika kuita zvidimbu zvidimbu, asi uyo warichawira achapwanyiwa. Vaprista vakuru navaFarisi pavakanzwa mifananidzo yaJesu vakaziva kuti aitaura nezvavo. Vakatsvaka nzira yokuti vamusunge nayo, asi vakatya vanhu vazhinji nokuti vakanga vachiti muprofita. Mateo chitsauko 22. Jesu akataurazve kwavari nemifananidzo achiti, umambo hwokudenga hwakafanana namambo akagadzirira mwanakomana wake mutambo wesvitsa. Akatuma varanda vake kuna avo vainge vakakokwa kumutambo kuti vachiuya, asi vakaramba kuuya. Ipapo akatumazve vamwe varanda achiti, taurirai vose vakakokwa kuti ndagadzirira mabiko, ndabaya nzombe nemombe dzakakodzwa, uye zvose zvagadzirirwa. Uyai kumutambo wesvitsa. Asi hapana akateerera, uye vakaenda mumwe kumunda wake, mumwewo kune rimwe basa rake. Vamwe vavo vakabata varanda vake vakavaitira zvakaipa uye vakavauraya. Mambo akatsamwa kwazvo, akatuma hondo yake kundoparadza vaurayi vaya uye akapisa guta ravo. Ipapo akatiwo varanda vake, mutambo wesvitsa wagadzirirwa, asi vaya vandakakoka vakanga vasingakodzeri kuti vauye. Endai kumharadzano dzenzira mundokoka kumutambo ani zvake wamuchawana. Saka varanda vakaenda mumigwagwa vakandokokorodza vose vavakagona kuwana, vose vakanaka nevakaipa, uye imba yesvitsa ikazara navakanga vakakokwa. Asi mambo akati apinda kuzoona vakanga vakokwa, akaona munhu imomo akanga asina nguo yesvitsa. Akamubvunza achiti, shamwari, wapinda seiko muno usina nguo yesvitsa? Munhu uya akashaya chokureva. Ipapo mambo akaudza varanda vake achiti, musungei maoko nemakumbo mumukande panze. Murima umo muchava nokuchema nokurumanya kwameno, nokuti vazhinji vakakokwa asi vakasarudzwa vashoma. Ipapo vaFarisi vakabuda vakandoronga kuti vamubate namashoko ake. Vakatuma vadzidzi vavo kwaari pamwe chete navaHerodhi vakati, mudzidzisi, tinoziva kuti muri munhu akarurama uye kuti munodzidzisa nzira yaMwari zviri maererano nechokwadi. Hamutsauswi navanhu nokuti hamutarisi kuti ndivanaani. Tiudzei zvino kuti imi munoti kudii? Zvakanaka here kutera mutero kuna Kesari kana kuti hazvina? Asi Jesu achiziva kuipa kwavo akati, imi vanyengeri, munondiedzereiko? Ndiratidzei mari inoshandiswa pakutera mutero. Vakamuvigira dhenari uye akavabvunza akati, ko mufananidzo uyu ndowaani uye runyoro urwu ndorwani? Vakapindura vakati, ndezvaKesari. Ipapo akati kwavari, ipai kuna Kesari zvaKesari uye kuna Mwari zvaMwari. Vakati vanzwa izvi vakashamiswa, saka vakamusiya vakaenda. Pazuva rimwe chetero vaSadhusi, avo vanoti hakuna kumuka kwavakafa, vakauya kwaari nomubvunzo vakati, mudzidzisi, Mozisi akatiudza kuti murume akafa asina vana, munun'una wake anofanira kuwana chirikadzi agomuberekera vana. Zvino pakati pedu paiva navanakomana vomunhu mumwe vanomwe. Wokutanga akawana mukadzi ndokubva iye afa, uye sezvo akanga asina vana, akasiyira munun'una wake mukadzi. Zvimwe chetezvo zvakaitikawo kune wechipiri nowechitatu kusvikira kuno wechinomwe. Pakupedzisira mukadzi akazofawo. Zvino pakumuka kwavakafa, achava mukadzi waaniko pavanomwe vaya, sezvo vose vaiva varume vake? Jesu akavapindura akati, ndipo pamunorasika ipapo, nokuti hamuzivi magwaro kana simba raMwari. Pakumuka kwavakafa, vanhu havawanani kana kuwanikwa. Vachange vakaita savatumwa kudenga. Asi panozokumuka kwavakafa, hamuna kuverenga here zvakarehwa naMwari kwamuri achiti, ndini Mwari waAbhurahama naMwari waIsaka naMwari waJakobho? Haasi Mwari wavakafa asi wavapenyu.
vanhu vazhinji vakati vanzwa izvi vakashamiswa nokudzidzisa kwake. Vanzwa kuti Jesu akanga akunda vasadhusi navafarisi vakaungana pamwe chete. Mumwe wavo aiva nyanzvi pane zvemirayiro akamuedza nomubvunza achiti, mudzidzisi, ndoupi murayiro mukuru womurayiro? Jesu akapindura akati, ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nokufunga kwako kwose. Uyu ndiwo murayiro mukuru uye wokutanga. Wechipiri wakafanana nawo unoti, ida muvakidzani wako sokuda kwaunozviita iwe. Murayiro wose navaprofita zvakabatanidzwa pamirayiro iyi miviri. VaFarisi pavakanga vachakaungana pamwe chete, Jesu akavabvunza achiti, munofungei nezvaKristu, mwana waani? Vakapindura vachiti, mwanakomana waDhavhidhi. Akati kwavari, ko, zvino sei Dhavhidhi achitaura nomweya akamuti Ishe? Nokuti anoti, Ishe akati kuna Ishe wangu, gara kuruoko rwangu rworudyi kusvikira ndaisa vavengi vako pasi petsoka dzako. Zvino kana Dhavhidhi achimuti Ishe, anogova mwanakomana wake sei? Hapana akagona kutaura shoko rimwe, uye kubva pazuva iroro zvichienda mberi hapana akazoshinga kumubvunza mimwe zvemibvunzo. Mateo chitsauko che23. Ipapo Jesu akataura kuvanhu vazhinji nokuvadzidzi vake achiti, vadzidzisi vomurayiro navaFarisi vagere pachigaro chaMozisi. Saka munofanira kuvateerera muite zvinhu zvose zvavanokuudzai, asi musaita zvavanoita, nokuti havaiti zvavanoparidza. Vanosunga mitoro inorema voitakudza pamapfudzi avanhu, asi ivo pachavo havadi kusimudza munwe kuti vaibvise. Vanoita zvinhu zvose kuti vaonekwe navanhu. Vanotambanudza mafirakiteri avo uye vanorebesa pfunha dzenguo dzavo. Vanoda zvigaro zvapamberi pamitambo nezvigaro zvapamusoro-soro mumasinagoge. Vanofarira kukwaziswa pamusika uye kuti vanzi rabhi navanhu. Asi imi hamufaniri kunzi rabhi, nokuti munongova natenzi mumwe chete, uye mose muri hama. Musadana ani zvake ari panyika muchiti baba, nokuti munongova nababa vamwe chete, uye vari kudenga. Uye musadaidzwa muchinzi mudzidzisi, nokuti muno mudzidzisi mumwe chete, iye Kristu. Mukuru pakati penyu ndiye achava muranda wenyu, nokuti ani naani anozvikudza achaninipiswa, uye ani naani anozvininipisa achakudzwa. Mune nhamo imi vadzidzisi vomurayiro nemi vaFarisi vanyengeri, nokuti munopfigira vanhu umambo hwedenga vachizviona, imi pachenyu hamupindi, uye vaya vanoedza kupinda hamuvatenderi. Mune nhamo imi vadzidzisi vomurayiro nemi vaFarisi vanyengeri, munoparadza dzimba dzechirikadzi uye munoita minyengetero mirefu kuti muonekwe. Naizvozvo muchatongwa zvakaomesesa. Mune nhamo imi vadzidzisi vomurayiro nemi vaFarisi vanyengeri, munofamba panyika napamakungwa kuti mutendeutse munhu mumwe chete. Kana atendeuka, munomuita mwanakomana wegehena kakapetwa kaviri panemi. Mune nhamo imi vatungamiri mapofu, imi munoti, kana munhu akapika netemberi hazvina hazvo mhosva, asi kana munhu akapika negoridhe romutemberi anosungwa nemhiko yake. Imi mapenzi amapofu, chikuru chii, goridhe netemberi inoita kuti goridhe rive dzvene? Uyezve imi munoti, kana munhu upi zvake akapika nearitari hazvirevi chinhu, asi kana munhu upi zvake akapika nechipo chiri pairi asungwa nemhiko yake. Imi mapofu, chikuru chii, chipo kana kuti aritari inoita kuti chipo chive chitsvene? Naizvozvo uyo anopika nearitari anopika nayo nezvose zviri pairi, uye uyo anopika netemberi anopika nayo uye naiye anogara mairi. Uye uyo anopika nedenga anopika nechigaro choushe chaMwari uye naiye anogara pachiri. Mune nhamo imi vadzidzisi vomurayiro nemi vaFarisi, imi vanyengeri, munopa chegumi chezvose zvinonhuhwira zvinoti mindi, anisi nekumini, asi munoshaya hanya nezvinhu zvinokosha zvomurayiro zvinoti kururamisira ngoni nokutendeka. Maifanira kuita izvozvo musingakanganwi zvokutanga. Imi vatungamiri mapofu, munomimina munyu asi muchimedza ngamera. Mune nhamo imi vadzidzisi vomurayiro nemi vaFarisi, imi vanyengeri,
munosuka mikombe nendiro kunze, asi mukati menyu muzere namakaro nokusazvidzora. Iwe bofu romuFarisi, tanga wachenesa mukati momukombe nendiro, uye ipapo kunze kwazvo kuchachenawo. Mune nhamo imi vadzidzisi vomurayiro nemi vaFarisi, imi vanyengeri! Makafanana namakuva akacheneswa kunze, anoratidzika kuva akanaka kunze, asi mukati muzere mapfupa avanhu vakafa nezvinhu zvose zvine tsvina. Nenzira imwe cheteyo munoonekwa navanhu kunze semakarurama, asi mukati menyu muzere nounyengeri uye nouipi. Mune nhamo imi vadzidzisi vomurayiro nemi vaFarisi, imi vanyengeri! Munovaka makuva avaprofita nokushongedza makuva avakarurama. Uye munoti, dai takanga tararama pamazuva amadzitateguru edu, tingadai tisina kubatsirana navo pakuteura ropa ravaprofita. Saka muri kuzvipupurira pachenyu kuti muri zvizvarwa zvaivo vakaponda vaprofita. Zvino chizadzisai chiyero chechivi chamadzitateguru enyu. Imi nyoka, imi vana venyoka! Muchatiza seiko kutonga kunokuendesai kugehena? Naizvozvo ndiri kukutumirai vaprofita navachenjeri navadzidzisi. Vamwe vavo muchavauraya uye muchavaroverera pamuchinjikwa. Vamwe muchavarova mumasinagoge enyu uye muchavadzingira kubva kune rimwe guta kusvikira kune rimwe guta. Uye nokudaro ropa ravakarurama vose rakateurwa panyika richauya pamusoro penyu, kubvira paropa raAbheri akanga akarurama kusvikira paropa raZekaria mwanakomana waBherakia, uyo wamakauraya pakati petemberi nearitari. Ndinokuudzai chokwadi kuti zvose izvi zvichava pamusoro porudzi urwu. Iwe Jerusarema, Jerusarema, iwe unouraya vaprofita nokutaka namabwe avo vanotumirwa kwauri, kazhinji sei kandaidisa kuunganidza vana vako sezvinoita nhunzvi yehuku inounganidza hukwana dzayo pasi pamapapiro ayo. Tarira, wasiyirwa imba yako yangova dongo. Ndinokuudzai kuti hauchazondionizve kusvikira wati, akaropafadzwa anouya muzita raIshe. Mateo chitsauko che24. Jesu akapinda mutemberi, uye paakanga achifamba kudaro, vadzidzi vake vakaswedera kwaari vakamuratidza dzimba dzetemberi. Iye akati kwavari, muri kuona zvinhu izvi zvose here? Ndinokuudzai chokwadi kuti hakuna ibwe richasara pano riri pamusoro perimwe, ose achawiriswa pasi. Jesu akati agara pagomo reMiorivhi, vadzidzi vakauya kwaari vari voga vakati, tiudzei kuti zvinhu izvi zvichaitika rini, uye kuti chiratidzo chokuuya kwenyu nokuguma kwenyika chichava chei? Jesu akapindura akati, chenjerai kuti murege kunyengerwa nomunhu, nokuti vazhinji vachauya muzita rangu vachiti, ndini Kristu, uye vachinyengera vazhinji. Muchanzwa nezvehondo uye neguhu rehondo, asi chenjerai kuti murege kuvhundutswa nazvo. Zvinhu zvakadaro zvinofanira kuitika, asi kuguma kunenge kusati kwasvika, nokuti rudzi ruchamukira rumwe rudzi, noumambo huchamukira humwe umambo. Kuchava nenzara nokudengenyeka kwenyika munzvimbo dzakasiyana-siyana, asi zvose izvi mavambokurwadziwa pakubereka. Ipapo muchaiswa kuna vanokutambudzai mugourayiwa, uye muchavengwa nendudzi dzose nokuda kwangu. Panguva iyoyo vazhinji vachadzokera shure kubva pakutenda, uye vachamukirana vagovengana. Uye vaprofita vazhinji venhema vachamuka uye vachanyengera vanhu vazhinji. Nokuda kwokuwanda kwokusarurama, rudo rwavazhinji ruchatonhora. Asi uyo achatsungira kusvikira kumagumo achaponeswa. Uye vhangeri iri roumambo richaparidzwa munyika yose souchapupu kumarudzi ose. Ipapo kuguma kuchasvika. Saka pamunoona nyangadzi yokuparadza yakataurwa nomuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene, anoverenga ngaanzwisise. Ipapo vari muJudhea ngavatizire kumakomo. Uyo ari padenga reimba yake ngaarege kuburuka kuti andotora chinhu chipi zvacho chiri mumba make. Ari mumunda ngaarege kudzokera kundotora nguo yake. Zvichaoma sei mumazuva iwayo kuvakadzi vane mimba navaya vanoyamwisa. Nyengeterai kuti kutiza kwenyu kurege kuitika panguva yechando kana nomusi weSabata, nokuti ipapo pachava nenhamo huru isina kumbovapo kubva pakuvamba kwenyika kusvika zvino, uye haizombovapozve. Dai mazuva iwayo asina kutapudzwa, hapana munhu airarama. Asi nokuda kwavasanangurwa, mazuva iwayo achatapudzwa. Panguva iyoyo
mukanzwa munhu anoti kwamuri, tarirai hoyu Kristu, kana kuti hoyo Kristu, musazvitenda. Nokuti kuchamuka vanakristu venhema navaprofita venhema avo vachaita zviratidzo nezvishamiso kuti vanyengere kunyange navasanangurwa kana zvichigoneka. Tarirai ndafanokuudzai zvisati zvaitika. Saka kana munhu upi zvake akakuudzai kuti tarirai uyo ari kurenje, musabuda kuti muendeko, kana kuti akati tarirai ari mudzimba dzomukati, musazvitenda. Sezvinoita mheni inopenya kumabvazuva ichionekwawo kumavirira, ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu. Pose pano mutumbi ndipo pachaungana magora. Pakarepo, shure kwokutambudzika kwamazuva iwayo, zuva richasviba uye mwedzi hauzovheneki. Nyeredzi dzichawa kubva kudenga namasimba omuchadenga achazungunuswa. Ipapo chiratidzo chomwanakomana womunhu chichaonekwa kudenga, uye ndudzi dzose dzenyika dzichachema. Vachaona mwanakomana womunhu achiuya ari mumakore okudenga nesimba nokubwinya kukuru. Uye achatuma vatumwa vake nokurira kwehwamanda kukuru, uye vachaunganidza vasanangurwa vake kubva kumhepo ina dzenyika, kubva kuno rumwe rutivi rwedenga kusvikira kuno rumwe. Zvino dzidzai chidzidzo ichi kubva pamuonde. Panopfava matavi awo uye mashizha awo otungira, munoziva kuti zhizha rava pedyo. Saizvozvowo nemiwo, pamunoona zvinhu zvose izvi, muzive kuti nguva yangu yava pedyo, yava pamusuo. Ndinokuudzai chokwadi kuti rudzi urwu harungatopfuuri kusvikira zvinhu zvose izvi zvaitika. Denga nenyika zvichapfuura, asi mashoko angu haangatopfuuri. Hapana anoziva musi kana nguva, kunyange vatumwa vokudenga kana mwanakomana, asi Baba chete. Sezvazvakanga zvakaita pamazuva aNoa, ndizvo zvazvichaita pakuuya kwomwanakomana womunhu. Nokuti sapamazuva iwayo, mafashamu asati auya, vanhu vaidya uye vachinwa, vaiwana nokuwananikwa, kusvikira pazuva iro Noa akapinda muareka. Uye vakanga vasingazivi chinhu pamusoro pezvaizoitika kusvikira mafashamu avakukura vose. Ndizvo zvazvichaita pakuuya kwomwanakomana womunhu. Varume vaviri vachange vari mumunda, mumwe achatorwa uye mumwe achasiyiwa. Vakadzi vaviri vachange vachikuya paguyo, mumwe achatorwa uye mumwe achasiyiwa. Naizvozvo garai makagadzirira, nokuti hamuzivi zuva iro Ishe wenyu achauya naro. Asi nzwisisai izvi: dai muridzi weimba aiziva kuti inguva ipi yousiku ichauya mbavha, angadai airindira uye haizoitendera kuti imba yake ipazwe. Naizvozvo nemiwo garai makagadzirira, nokuti mwanakomana womunhu achauya nenguva yamusingatarisiri. Ndiani zvino muranda akatendeka uye akachenjera, uyo akaiswa natenzi wake kuti atarire varanda veimba yake, kuti agovapa zvokudya panguva yakafanira? Akaropafadzwa muranda uyo anowanikwa achiita izvozvo pakudzoka kwatenzi wake. Ndinokuudzai chokwadi kuti achamugadza kuti ave mutariri wepfuma yake yose. Asi ngatimboti muranda uyu akaipa, uye oti mumwoyo make, tenzi vangu achange asipo kwenguva refu. Uye ipapo otanga kurova vamwe varanda, uye nokudya nokunwa nezvidhakwa. Tenzi womuranda uyo achauya pazuva raasingatarisire napanguva yaasingazivi. Achasvikomugura-gura agomuisa panzvimbo imwe chete navanyengeri. Apo pachava nokuchema nokurumanya kwameno. Mateo chitsauko chemakumi maviri neshanu. Panguva iyoyo umambo hwokudenga huchange hwakafanana navanasikana 10 vakatora mwenje yavo vakabuda kundochingamidza chikomba. 5 vavo vakanga vari mapenzi, uye 5 vavo vakanga vakachenjera. Mapenzi vaya vakatora mwenje yavo, asi havana kuisa mafuta mairi. Kunyange zvakadaro, vakachenjera vakatora mafuta mumidziyo pamwe chete nemwenje yavo. Chikomba chakanonoka kusvika, vose vakabatwa nehope ndokuvata. Papa pakati pousiku vakanzwa mheremhere, chikomba chauya, budai mumuchingamidze. Ipapo vasikana vose vakamuka uye vakagadzirira mwenje yavo. Mapenzi akati kuna vakachenjera, tipewo mamwe mafuta enyu, mwenje yedu yava kudzima. Vakapindura vakati, kwete, zvimwe haangakwaniri isu nemi tose, asi endai kuna vaya vanotengesa mafuta mugondozvitengera mamwe. Asi vachiri munzira kundotenga mafuta, chikomba chakasvika. Vasikana vakanga vakagadzirira vakapinda naye mumutambo wesvitsa, uye musuo ukapfigwa. Pashure vamwe vaya vakadzokawo vakati, Ishe, Ishe, tizarurirewo musuo. Asi akavapindura achiti, ndinokuudzai chokwadi, handikuzivei. Naizvozvo garai makagadzirira, nokuti hamuzivi musi kana nguva.
Zvakare zvichaita somurume akabuda kuti afambe rwendo, akadana varanda vake akavachengetesa pfuma yake. Kuno mumwe akapa matarenda 5 emari, kuno mumwe matarenda 2, uye kuno mumwe tarenda 1 chete, mumwe nomumwe maererano nokugona kwake. Ipapo akaenda zvake parwendo rwake. Murume akapiwa matarenda 5 akaenda pakarepo akandoshandisa mari yake akawanazve mamwe 5. Saizvozvo uye aiva namatarenda 2 akawana mamwe 2. Asi murume akanga apiwa tarenda 1 chete akaenda akandochera gomba muvhu ndokuviga mari yatenzi vake. Shure kwenguva refu, tenzi wavaranda vaya akadzoka akagadzirisa nezvemari idzo navo. Murume akanga apiwa matarenda 5 akauya namamwe 5 akati, tenzi, makandipa matarenda 5, tarirai ndakawana mamwe 5. Tenzi vake akapindura akati, waita zvakanaka, iwe muranda akanaka, akatendeka, wanga wakatendeka pazvinhu zvishoma, ndichakuita mutariri wezvinhu zvizhinji. Pinda mumufaro watenzi wako. Murume akanga apiwa matarenda 2 akauyawo akati, tenzi, makandipa matarenda 2, tarirai ndakawanazve mamwe 2. Tenzi wake akapindura akati, waita zvakanaka, iwe muranda akanaka, akatendeka, wanga wakatendeka pazvinhu zvishoma, ndichakuita mutariri wezvinhu zvizhinji. Pinda mumufaro watenzi wako. Ipapo murume akanga apiwa tarenda 1 chete akauya akati, tenzi, ndakaziva kuti muri munhu akaoma, munokohwa pamusina kudyara, uye munounganidza pamusina kukusha mbeu. Nokudaro ndakatya ndikanocherera tarenda renyu muvhu. Tarirai pfuma yenyu iyi. Tenzi wake akapindura akati, iwe muranda akaipa, ano usimbe, saka wakanga uchiziva zvako kuti ndinokohwa pandisina kudyara, nokuunganidza pandisina kukusha mbeu. Zvino ngadai vakachengetesa mari yangu kune vamabhangi kuitira kuti pakudzoka kwangu ndaizowana yabereka. Mutorerei tarenda iri mupe kune uyo ane matarenda 10, nokuti wose anazvo achapiwa zvimwe agova nezvakawanda kwazvo. Ani naani asina kunyange nezvaanazvo achazvitorerwa. Uye chikandai muranda uyo asingabatsiri kunze kurima, uko kuchava nokuchema nokurumanya kwameno. Mwana womunhu paanouya nokupwinya kwake navatumwa vose, achagara pachigaro chake choushe mukupwinya kwokudenga. Ndudzi dzose dzichaunganidzwa pamberi pake. Achatsaura vanhu mumwe kubva kuno mumwe somufudzi anotsaura makwai kubva kumbudzi. Achaisa makwai kurudyi rwake uye mbudzi kuruboshwe rwake. Ipapo mambo achati kuna avo vari kurudyi rwake, uyai imi makaropafadzwa nababa vangu, mutore nhaka yenyu umambo hwamakagadzirirwa kubva pakusikwa kwenyika. Nokuti ndakanga ndine nzara mukandipa chokudya, ndakanga ndine nyota mukandipa chokunwa, ndakanga ndiri mweni mukandipinza mumba, ndakanga ndisina zvokupfeka mukandipfekedza, ndakanga ndichirwara mukandipepa, ndakanga ndiri mutorongo mukandishanyira. Ipapo vakarurama vachamupindura vachiti, Ishe, takakuonai riniko mune nzara tikakupai chokunwa? Takakuonai riniko muri mweni tikakupinzai mumba, kana musina zvokupfeka tikakupfekedzai? Takakuonai riniko muchirwara, kana muri mutorongo tikakushanyirai? Mambo achapindura achiti, ndinokuudzai chokwadi kuti chose chamakaitira mumwe wavaduku vehama dzangu idzi, makachiitira ini. Ipapo achati kune avo vari kuruboshwe rwake, ibvai kwandiri, imi makatuka, mupinde mumoto usingadzimi wakagadzirirwa dhiabhori navatumwa vake. Nokuti ndakanga ndine nzara mukasandipa chokudya, ndakanga ndine nyota mukasandipa chokunwa, ndakanga ndiri mweni mukasandipinza mumba, ndakanga ndisina zvokupfeka mukasandipfekedza, ndakanga ndichirwara uye ndiri mutorongo mukasandishanyira. Naizvozvo vachapindura vachiti, Ishe, takakuonai riniko mune nzara, kana mune nyota, kana muri mweni, kana musina zvokupfeka, kana muchirwara, kana muri mutorongo tikasakubatsirai? Achapindura achiti, ndinokuudzai chokwadi kuti zvose zvamusina kuitira mumwe wavaduku ava hamuna kuzviitira ini. Ipapo vachaenda mukurangwa kusingaperi, asi vakarurama vachipinda muupenyu husingaperi. Mateo chitsauko chemakumi 28. Jesu akati apedza kutaura zvinhu zvose izvi, akati kuvadzidzi vake, sezvamunoziva, Pasika yasarirwa namazuva 2 kuti isvike, uye mwanakomana womunhu achaendeswa kuti andorovererwa pamuchinjikwa. Ipapo vaprista vakuru navakuru vavanhu vakandoungana mumuzinda womuprista mukuru ainzi Kayafasi, uye vakarangana kuti vasunge Jesu namano vagomuuraya. Vakati, asi kwete,
rute panguva yomutambo nokuti pangaita bope pakati pavanhu. Jesu paakanga ari muBhetani, mumba momurume ainzi Simoni wamaperembudzi, mumwe mukadzi akauya kwaari nechinhu chamafuta anonhuhwira omutengo mukuru, akasvika adurura pamusoro wake agere patafura. Vadzidzi vakati vachiona izvi vakatsamwa uye vakati, kuparadza kwakadai kwaitirweiko? Mafuta anonhuhwira aya angadai atengeswa nomutengo mukuru kwazvo, uye mari yacho yapiwa varombo. Achiziva izvi, Jesu akati kwavari, munotambudzireiko mukadzi uyu? Andiitira chinhu chakanaka kwazvo. Varombo munavo nguva dzose, asi ini hamuchava neni nguva dzose. Paadira mafuta anonhuhwira pamuviri wangu, azviita kuti agadzirire kuvigwa kwangu. Ndinokuudzai chokwadi kuti kwose kwose kuchaparidzwa vhangeri iri munyika yose, zvaaita izvi zvichange zvichitaurwawo kuti vamurangarire nazvo. Ipapo mumwe wavane 12 ainzi Judhasi Iskarioti akaenda kuvaprista vakuru akandovabvunza achiti, muchandipei kana ndikamuuyisa kwamuri? Saka vakamuverengera 30 esirivha. Kubva ipapo zvichienda mberi, Judhasi akamirira mukana wokuti amuise kwavari. Pazuva rokutanga romutambo wezvingwa zvisina mbiriso, vadzidzi vakauya kuna Jesu vakasvikomubvunza chiti, ndokupi kwamunoda kuti tindokugadzirirai kuti mugodyira Pasika? Akavapindura akati, endai muguta kuno mumwe murume munosvikomuudza kuti, mudzidzisi anoti, nguva yangu yakatarwa yava pedyo. Ndichapemberera Pasika navadzidzi vangu mumba mako. Saka vadzidzi vakaita sokurayirwa kwavakanga vaitwa naJesu, vakandogadzira Pasika. Ava madekwana, Jesu akagara patafura navane 12. Vari pakati pokudya akati, ndinokuudzai chokwadi kuti mumwe wenyu achandipandukira. Vakasuwa zvikuru uye vakatanga mumwe nomumwe kuti, chokwadi ndini here Ishe? Jesu akapindura akati, munhu aisa ruoko neni mundiro ndiye achandipandukira. Mwanakomana womunhu achaenda hake sokunyorwa kwazvakaitwa nezvake, asi ane nhamo munhu uyo anopandukira mwanakomana womunhu. Zvingadai zvaiva nani kwaari dai asina kuberekwa. Zvino Judhasi uyo aizomupandukira akati, chokwadi ndini here Rabhi? Jesu akapindura akati, hongu ndiwe. Vachiri kudya, Jesu akatora chingwa, akavonga, akachidemura uye akapa vadzidzi vake achiti, torai mudye, uyu ndiwo muviri wangu. Ipapo akatora mukombe, akavonga uye akapa achiti, inwai mose, iri ropa rangu resungano itsva rinodururirwa vazhinji kuti vagoregererwa zvivi zvavo. Ndinokuudzai kuti handichazonwi zvibereko zvomuzambiringa kubvira zvino kusvikira zuva iro randichazvinwa patsva nemi muumambo hwaBaba vangu. Vakati vaimba rwiyo, vakabuda vakaenda kugomo reMiorivhi. Ipapo Jesu akati kwavari, usiku huno imi mose muchatiza, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, ndicharova mufudzi, boka ramakwai rigoparara. Asi mushure mokunge ndamuka, ndichafanotungamira kuGarirea. Petro akapindura akati, kunyange vamwe vose vakatiza nokuda kwenyu, ini handizoiti izvozvo. Jesu akati, ndinokuudza chokwadi kuti usiku huno chaihwo, jongwe risati rarira, uchandiramba katatu. Asi Petro akati kwaari, kunyange ndichifanira kufa nemi, handingatongokurambai. Vamwe vadzidzi vose vakadarowo. Ipapo Jesu akaenda navadzidzi vake kunzvimbo inonzi Getsemani, uye akati kwavari, garai pano, ini ndichaenda apo kundonyengetera. Akatora Petro navakomana vaZebhedhi vaviri akaenda navo, uye akatanga kusuwa uye akatambudzika. Ipapo akati kwavari, mweya wangu uri kushungurudzika kwazvo kusvika pakufa. Garai pano uye murinde pamwe chete neni. Akaenda mberi zvishoma, akawira pasi nechiso chake akanyengetera achiti, Baba vangu, kana zvichibvira mukombe uyu ngaubviswe kwandiri, asi kwete kuda kwangu, asi kuda kwenyu. Ipapo akadzokera kuvadzidzi vake akavawana vavata. Akabvunza Petro achiti, varume, matadza kurinda neni kweawa imwe chete. Rindai uye munyengetere kuti murege kupinda mukuedzwa. Mweya unoda, asi muviri wakaneta. Akaendazve kechipiri akanyengetera achiti, Baba vangu, kana zvisingagoni kuti mukombe uyu ubviswe kwandiri, kunze kwokutenge ndaunwa, kuda kwenyu ngakuitwe. Paakadzoka akawanazve vavata, nokuti meso avo akanga azere nehope. Saka akavasiya akaendazve, uye akanyengetera kechitatu achitaura zvimwe chetezvo. Ipapo akadzokazve kuvadzidzi akati kwavari, muchakavata uye muchakazorora here? Tarirai, nguva yava pedyo, uye mwanakomana womunhu ari kupandukirwa achiiswa mumaoko avatadzi. Simukai, ngatichiendai, anondipandukira uya. Paakanga achiri kutaura kudaro, Judhasi, mumwe waiva
vane 12 akasvika, akauya navanhu vazhinji vakanga vakabata minondo netsvimbo, vakanga vatumwa navaprista vakuru navakuru vavanhu. Zvino uya akamupandukira ainge avaudza chiratidzo achiti, uyo wandinotsvoda ndiye, mumusunge. Judhasi akaenda pakarepo kuna Jesu akati, kwaziwai Rabhi, uye akamutsvoda. Jesu akamupindura achiti, shamwari, ita zvavavinga. Ipapo varume vakaswedera pedyo vakabata Jesu vakamusunga. Ipapo mumwe waavo vaiva naJesu akavhomora munondo wake ndokugura nzeve yomuranda womuprista mukuru. Zvino Jesu akati kwaari, dzorera munondo wako mumuhara mawo, nokuti vose vanovhomora munondo vachafa nomunondo. Unofunga kuti handigone here kukumbira kuna Baba vangu vakandipa iye zvino vatumwa vanopfuura mapoka makuru 12? Asi Magwaro angagozadziswa sei anoti zvinofanira kuitika saizvozvo? Panguva iyoyo Jesu akati kuvanhu vazhinji vaivapo, ko, ndinotungamirira vapanduki here zvamauya neminondo netsvimbo kuzondibata? Mazuva ose ndaigara mutemberi ndichidzidzisa, uye hamuna kundisunga. Asi izvi zvose zvaitika kuti zvakanyorwa navaprofita zvizadziswe. Ipapo vadzidzi vose vakamusiya uye vakatiza. Vaya vakanga vasunga Jesu vakaenda naye kuna Kayafasi, muprista mukuru, uko kwakanga kwakaungana vadzidzisi vomurayiro navamwe vakuru. Asi Petro akamutevera ari chinhambwe kusvikira paruvazhe rwomuprista mukuru. Akapinda akagara pasi pamwe chete navarindi kuti aone maperero azvo. Vaprista vakuru nedare rose ramakurukota vakanga vachitsvaka zvapupu zvenhema kuti zvipomere Jesu mhosva kuti vamuuraye, asi havana zvavakawana, kunyange zvazvo zvapupu zvenhema zvakauya pamberi. Pakupedzisira vaviri vakauya vakati, munhu uyu akati, ndinogona kuputsa temberi yaMwari ndigoivakazve namazuva 3. Ipapo muprista mukuru akasimuka akati kuna Jesu, ko, haupinduri here? Uchapupu uhu hunorehwa navarume ava pamusoro pako ndohwei? Asi Jesu akaramba anyerere. Muprista mukuru akati kwaari, ndinokurayira sezvo wapika naMwari muupenyu kuti tiudzei kana uri iwe Kristu mwanakomana waMwari. Jesu akapindura akati, hongu, ndizvo zvamataura. Asi ndinoti kwamuri mose, munguva inouya muchaona Mwanakomana woMunhu agere kurudyi rwaSamasimba uye achiuya ari mumakore okudenga. Ipapo muprista mukuru akabvarura nguo dzake akati, ataura zvinomhura, tichagodirei zvimwe zvapupu? Tarirai zvino manzwa kumhura kwake. Munofungei nazvo? Vakapindura vachiti, anofanira kufa. Ipapo vakamusvipira mate kumeso uye vakamurova netsiva. Vamwe vakamurova nembama uye vakati, profita kwatiri Kristu, ndiani akurova? Zvino Petro akanga agere panze muruvazhe, uye mumwe muranda wechisikana akauya kwaari akati, newewe wakanga una Jesu weGarirea. Asi akaramba pamberi pavo vose achiti, handizivi zvauri kutaura nezvazvo. Ipapo akabuda akandomira pasuo, paakaonekwa nomumwe musikana uyo akati kuvanhu vose vaivapo, murume uyu akanga ari pamwe chete naJesu weNazareta. Akarambazve akapika achiti, murume uyu handimuzivi. Mushure mechinguva, vaya vakanga vamirepo vakaenda kuna Petro vakasvikoti, nechokwadi uri mumwe wavo nokuda kwamatauriro ako. Ipapo akatanga kuzvituka uye akapika kwavari achiti, murume uyu handimuzivi. Pakarepo jongwe rakarira. Ipapo Petro akarangarira shoko rakanga rataurwa naJesu rokuti, jongwe risati rarira uchandiramba katatu. Ipapo akabuda kunze akandochema zvikuru. Mateo chitsauko 21. Mangwanani vaprista vose vakuru navakuru navanhu vakabvumirana kuti Jesu aurayiwe. Vakamusunga vakaenda naye vakandomuisa kuna Pirato, uyo aiva mubati. Judhasi, uyo akanga amupandukira, akati aona kuti Jesu atongerwa rufu, akazvidemba kwazvo ndokubva adzosera 30 esirivha aya kuvaprista vakuru navakuru. Akasvikoti, ndatadza nokuti ndapandukira ropa risina mhosva. Akamupindura vachiti, zvinei nesu, ndezvako izvozvo. Saka Judhasi akakanda mari iya mutemberi, akabva akaenda akandozvisungirira. Vaprista vakuru vakanhonga mari iya vakati, hazvitenderwi nomurayiro kuti tiise mari iyi mudura remari, sezvo iri mari yeropa. Saka vakazotenderana kuti vaishandise kutenga munda womuumbi wehari, kuti ugova nzvimbo yokuviga vatorwa. Naizvozvo wakanzi munda weropa kusvikira zuva ranhasi. Ipapo zvakabva zvadzadziswa zvakataurwa nomuprofita
vakatora 30 esirivha, mutengo waakatengeswa nawo navanhu veIsraeri, uye vakaashandisa kutenga nawo munda womuumbi wehari, sokurayirwa kwandakaitwa naIshe. Panguva iyoyo Jesu akamira pamberi pomubati, uye mubati akamubvunza achiti, ndiwe mambo wavaJudha here? Jesu akapindura achiti, hongu, ndizvo zvamataura. Paakapomerwa navaprista vakuru navakuru vavanhu, haana chaakapindura. Ipapo Pirato akamubvunza achiti, iwe haunzwi here uchapupu hwezvavari kukupomera izvi? Asi Jesu akanamba anyerere, akasapindura kunyange chimwe zvacho. Mubati akashamiswa kwazvo. Zvino yaiva tsika yomubati pamutambo kusunungura musungwa mumwe chete anenge asarudzwa navanhu vazhinji. Panguva iyoyo vaiva musungwa ainge anetsa kwazvo ainzi Bharabhasi. Saka vanhu vazhinji vakati vaungana, Pirato akavabvunza akati, ndoupi wamunoda kuti ndikusunungurirei, Bharabhasi kana kuti Jesu anonzi Kristu? Nokuti aiziva kuti vakanga vamuisa kwaari nokuda kwegodo. Pirato akati agere pachigaro chokutonga, mukadzi wake akamutumira shoko iri rokuti, usawana chaunoita nomurume uyu asina mhosva, nokuti hope dzandarota nezvake usiku hwanhasi dzanditambudza kwazvo. Asi vaprista vakuru navakuru vavanhu vakakurudzira vanhu vazhinji kuti vakumbire Bharabhasi uye kuti Jesu aurayiwe. Mubati akabvunza akati, ndoupi pavaviri ava wamunoda kuti ndikusunungurirei? Vakapindura vakati, Bharabhasi. Pirato akabvunza akati, zvino ndichaiteiko naJesu anonzi Kristu? Vakapindura vakati, ngaarovererwe pamuchinjikwa. Pirato akavabvunza achiti, nemhaka yei? Mhosva yake ndiyei? Vanhu vazhinji vaya vakaramba vachidanidzira vachiti, ngaarovererwe pamuchinjikwa. Pirato akati aona kuti hapana kwaaisvika, asi kuti bope rakange rotanga, akatora mvura akashamba maoko ake pamberi pavanhu akati, handina mhosva yeropa romurume uyu, zvionerei. Vanhu vose vakapindura vachiti, ropa rake ngarive pamusoro pedu napamusoro pevana vedu. Ipapo akavasunungurira Bharabhasi, asi akaita kuti Jesu arohwe, uye akamupa kwavari kuti arovererwe pamuchinjikwa. Ipapo varwi vomubati vakatora Jesu vakaenda naye mumuzinda womubati, uye vakaunganidza hondo yese paari. Vakamubvisa nguo dzake, vakamupfekedza nguo tsvuku, vakaruka korona yeminzwa vakaisa pamusoro wake, vakamubatisa mudonzvo muruoko rwake rworudyi, vakapfugama pamberi pake uye vakamuseka vachiti, kwazivai, mambo wavaJudha. Vakamusvipira mate, vakamutorera tsvimbo iya, uye vakamurova nayo mumusoro kakawanda. Shure kwokumuseka, vakamupfekedza nguo dzake chaidzo nokuenda naye kundomuroverera pamuchinjikwa. Vakati vobuda, vakasangana nomurume aibva kuSairini ainzi Simoni, uye vakamumanikidza kuti atakure muchinjikwa. Vakasvika panzvimbo inonzi Gorogota, zvinoreva kuti nzvimbo yedehenya. Ipapo vakapa Jesu waini yakasanganiswa nenduru kuti anwe, asi akati airavira akaramba kuinwa. Vakati vamuroverera pamuchinjikwa, vakagovana nguo dzake vachiita zvokukanda mijenya, uye vakagara pasi vakamurinda. Pamusoro pake vakaisa rugwaro rwemhosva yake rwaiti, uyu ndiye Jesu, mambo wavaJudha. Makororo maviri akarovererwawo pamwe chete naye, mumwe kurudyi mumwe kuruboshwe. Vaya vaipfuura napo vakamutuka vachidzungudza misoro yavo uye vachiti, iwe uri kuzoputsa temberi uchizoivakazve mumazuva 3, uchizviponesa, buruka pamuchinjikwa kana uri mwanakomana waMwari. Nenzira imwe cheteyo vaprista vakuru navadzidzisi vomurayiro navakuru vakamuseka vachiti, akaponesa vamwe asi haagoni kuzviponesa. Ndiye mambo weIsraeri, ngaaburuke zvino pamuchinjikwa tigotenda kwaari. Anovimba naMwari, saka ngaachimununura iye zvino kana achimuda, nokuti akati ndiri mwanakomana waMwari. Nenzira imwe cheteyo makororo akanga aroverwa pamwe chete naye akamutukawo. Kubva panguva yechitanhatu kusvika panguva yepfumbamwe, rima rakavapo panyika yose. Nenguva inenge yepfumbamwe, Jesu akadanidzira nenzwi guru achiti, Eroi, Eroi, rama sabakitani, zvichireva kuti, Mwari wangu, mandisiyireiko? Vamwe vakanga vamirepo vakati vanzwa izvozvi, vakati, ari kudana Eria. Pakarepo mumwe wavo akamhanya akatora chipanje, akachizadza newaini yevhiniga ndokuchiisa pachimuti, achibva apa Jesu kuti anwe. Vamwe vakati, zvino musiye ari oga, regai tione kana Eria achiuya kuzomuponesa. Uye Jesu akati adanidzira nenzwi guru, akabuditsa mweya wake. Panguva iyoyo chidzitiro chomutemberi
chakabvaruka napakati kubva kumusoro kusvika pasi. Nyika yakadengenyeka uye mabwe akatsemuka. Makuva akazaruka, mitumbi yavatsvene vazhinji vakanga vakafa ikamutswa kuupenyu vakabuda mumakuva, uye shure kwokumuka kwaJesu vakapinda muguta dzvene uye vakaonekwa navanhu vazhinji. Mukuru wezana navaya vaakanga anavo vakarinda Jesu pavakaona kudengenyeka kwenyika nezvose zvakanga zvaitika, vakatya kwazvo uye vakati, zvechokwadi anga ari mwanakomana waMwari. Vakadzi vazhinji vakanga varipo vachitarira vari kure, vakanga vatevera Jesu kubva kuGarirea kuti vamuriritire pane zvaaida. Pakati pavo paiva naMaria Magadharena, Maria mai vaJakobho naJosefa, namai vavakomana vaZebhedhi. Kwakati kovira, kwakauya mumwe murume mupfumi aibva kuArimatea ainzi Josefa, akanga avawo mudzidzi waJesu. Akaenda kuna Pirato akandokumbira mutumbi waJesu, uye Pirato akarayira kuti aupiwe. Josefa akatora mutumbi akauputira nomucheka wakachena, akauisa muguva rake idzva raakanga achera padombo. Akakungurutsira ibwe guru pamuromo weguva ndokubva aenda. Maria Magadharena nomumwe Maria akanga varipo vagere vakatarisana neguva. Mangwana acho iro rakatevera, zuva rokugadzirira, vaprista vakuru navaFarisi vakaenda kuna Pirato vakasvikoti, Ishe, tinorangarira kuti achiri mupenyu munyengeri uya akati mushure mamazuva 3 ndichamukazve. Saka rayirai kuti guva rake richengetedzwe kwazvo kusvika pazuva re3. Zvimwe vadzidzi vake vangauye vakaba mutumbi wake vakaudza vanhu kuti akamutswa kubva kuvakafa. Kunyengera kwokupedzisira uku kuchaipa kukunda kwokutanga. Pirato akapindura akati, torai varindi, endai mundochengetedza guva iroro samaziviro enyu. Saka vakaenda vakandoita kuti richengetedzwe nokuisa chisimbiso pabwe uye nokuisa varindi. Mateo chitsauko che29. Mushure meSabata ava mambakwedza nomusi wokutanga wevhiki, Maria Magadharena nomumwe Maria vakaenda kundoona guva. Pakava nokudengenyeka kwenyika kukuru, nokuti mutumwa waShe akabva kudenga akaenda paguva akasvikokungurutsa ibwe riya akagara pamusoro paro. Kuonekwa kwake kwakanga kwakaita semheni, uye nguo dzake dzakanga dzakachena sechando. Varindi vakamutya kwazvo zvokuti vakadedera vakaita savanhu vafa. Mutumwa akati kuvakadzi vaya, musatya, nokuti ndinoziva kuti muri kutsvaga Jesu, uyo akarovererwa pamuchinjikwa. Haapo pano, amuka sokutaura kwaakaita. Uyai muone panzvimbo paakanga avete. Zvino kurumidzai muende kundoudza vadzidzi vake kuti amuka kubva kuvakafa, uye kuti afanotungamira kuGarirea. Muchamuona ikoko, zvino ndakuudzai. Saka vakadzi ava vakakurumidza kubva paguva vachitya, asi vakazadzwa nomufaro, uye vakamhanya kundoudza vadzidzi vake. Pakarepo Jesu akasangana navo akati, kwaziwai. Vakauya kwaari vakabata tsoka dzake uye vakamunamata. Ipapo Jesu akati kwavari, musatya, endai mundoudza hama dzangu kuti vaende kuGarirea. Ikoko ndiko kwavachandiona. Vakadzi vaya vachiri munzira, vamwe vevarindi vakaenda muguta vakandotaurira vaprista vakuru zvose zvakanga zvaitika. Vaprista vakuru vakati vasangana navakuru uye vafunga zano, vakapa varwi mari zhinji, vakati kwavari, imi munofanira kutaura muchiti, vadzidzi vake vakauya usiku vakamuba isu tivete. Kana mashoko aya akasvika munzeve dzomubati, isu tichaita kuti agutsikane, uye imi musawira mumadambudziko. Saka varwi vakatora mari iya vakaita sezvavakanga varayirwa, uye shoko iri rakaparidzwa kwazvo pakati pavaJudha kusvikira zuva ranhasi. Ipapo vadzidzi 11 vakaenda kuGarirea, kugomo ravainge vaudzwa naJesu kuti vaende. Vakati vamuona vakamunamata, asi vamwe vakakahadzika. Ipapo Jesu akasvika pavari akati, simba rose kudenga napanyika rakapiwa kwandiri. Naizvozvo endai mudzidzise ndudzi dzose, muchivabhabhatidza muzita raBaba neroMwanakomana neroMweya Mutsvene, uye muchivadzidzisa kuti vachengete zvose zvandakakurayirai, uye zvechokwadi ndinemi kusvikira pakuguma kwenyika.